Hi guys, hi guys, hi guys. Say guys, say how are you guys? How are you guys? Say. Hi guys, Masquera say. Right. Muri say guys, how are you? I hope muri okay guys. I wanna see China. Tatise Friday. China kudai rana. Ninya joki. Ndinde kunisa heating system on in chano jiri muno mkao. Mbudzika wansasi. Katuri kapinageta ako. Disapa. Aiwa guys. Hawa. Tine gerere zvangu mbame bachura. Mbame bachela. Kandisi ndifuke chiuyu. Yomekani. Tonora kanimba mibachura. Guys, dedzaiwo vamwe guys, ma notification asi kuenda kuvanhu. Dedzaiwo vamwe ma notification asi kuenda kuvanhu. Dedzaiwo vamwe ma notification asi kuenda kuvanhu. Dedzaiwo vamwe guys. Dedzaiwo vamwe ma notification asi kuenda kuvanhu. Dedzaiwo vamwe. Tegai vamwe guys, tegai vamwe ma notification asi kuenda kuvanhu. Ma notification asi kuenda kuvanhu. Tegai vamwe guys, tegai vamwe. Maswera sei kwenda nasi sezvo iri China kudai timboonesana tichitandara zvedu tichitaura nyaya. Tichitaura nyaya tiri panapa. Tichitaura nyaya tiri panapa guys, timbotaura nenyaya dzemudzimba umo dzechihurepi vari. Tegai vamwe guys, tegai vamwe guys tisvike kana va 50 tibve ndangotanga ndizvokumira nguva yakareba. Tegai vamwe guys, ma notification asi kusvika kune vamwe guys. Tegai vamwe. Hakuna ma notification ari kuenda kune vamwe. Tegai live. Hakuna ma notification. Tegai vamwe. Vauye. Ma notification are not going kuvanhu. Ma notification asi kuenda kuvanhu. But tegai guys, simbo itaituone guys, itaituone. Hai. Upura. Itaituone guys, itaituone guys, yata 20 more to go. Tova ndatotanga kukuningirirai, kuplayirai. Toda kuti timboplaya audio iyi guys. Audio iyi mumbonzwa audio iyi tigotangira ipapo. Anditika toda kuti mumbonzwa audio iyi tigotangira ipapo. Dati mumbonzwa audio iyi tigotangira ipapo. Anditika asi kana uri pane vanyarikani, bva pane vanyarikani. Kana muri pavanyarikani guys, sudurukai mubve pavanyarikani. Audio yandinoda kuplaya ishi. Kana muri pavanyarikani, ibvai pavanyarikani. Unotitega one line. Haisi kuisa ma notification kuvanhu zvachose. Haisi notification kuvanhu havasi kutombowana ma notification, hazvisi kutomboita. Hanzi ita highlight. Ita highlight inoburisa chii manje? Ita zvekutega mazita amunoziva anogara ari pano mungota zvekutega muchitega. Otherwise haisi kutomboburisa kana any notification kuna anyone. Ndozvikuitika mutooni. Kune angoona maybe kana ungoonawo kuti yes daddy kuti vave palife, otherwise haisi kutombooneka. Right, inzwai audio iyi guys. Inde zvinotitandare muchina. My audio. Ikawana asistre nawe. Ndambozviitwa nemahore kulimpopo kunyi. Ndichirogara mulostri chato. Kudiwayo kati papagovha apa nekumborona mumachendeo. Vakomana kana usati wambosangana zvakadaro. Ndakatoshamusika ndakacha kuti ndakananzwa shamwari ndikavazvi kumwe zvichioma izvi mavhudzi richimira kuna mudenga. Ndakachamusika kuti kune ndakadhota nguva iyi handitombozivi. Ndakatomuzoti andirega paya pakatozoona duzvi pamachira chama. Ndatoma madhoti iyayo. Akaona zotaura menzwa zvekusvika pakumamaka. Saka ndakazvionera ndozivi zvekuma ndakadhota ndisingatombozva ndiri kumama ndakatozoti ndapedzwa paya ndokuti
Sabana dusi kwambaita panana vata. Mkunguru dotirera kuti kupacha dotira kuti ngofomoka rakaoma risolid rere. Guys, mazviwa here guys, mazviwa here. Kana zvotaka kuplaya zve, mazviwa. Mazviwa here kana ndotaka kuplaya futi. Mazvinzwa here kana ndotaka kuplaya futi kuti muyese kuzvinzwa. Mazviwa here. Mazvinzwa here guys, kana ndotaka kuplaya zve kuti muyese kuzvinzwa. Mazvinzwa. Like play futi. Yeah, but he left you one sister now. Now zero and I'm already going to Popo when you got him lost 3 at them. The way about Papa go up and I'm borrowing much and do. Woman, was a dumb and another. Going never do something sick and I the Ananda Samari in the Wazuk was Joe Mice in my for the Jimmy and Amudengo. Najamzika kuti kunizona kadotangoya ndombozi ndatomozoti Andre kababa katozona duze pamachira chama ndatoma madoti yeye kona ndo romenzo zikushika pakumama asati ndakazonera ndozivize kuma ndakadota ndisingaanatomozwa ndiri kumama ndakatozoti nakezo baba ndorata sabana dusikombeita panana wata mkunguru dotikera kuti kupacha dotira kuti ngofomoka rakaoma risolid rere. Guys, murikuzwa here murikubazwa here ava vari kuumana baba vakanga vaenda kwai vakairohwa pake vaenda kuLouis Richard kwakanga vashanya kune umwe hashawo kwai vakadigwa yogwati kumaprivate patsavo vakati akunanzviwa uko chinanzviwa kwai vakananzva kusvika pakuti havatozivi kuti vakaita dhoti riini nguvai havatozvizivi vakatozongozoona dhoti rato yemumachira imumuririsoli vakatozongoona risoli dzirato yemumachira mumai mwana vakashaya kuziva kuti zvakonzekwa kupi nguvai hanimaona saka ini ndati timbotaurira namai mwana nenyaya yekuti mudzimba umu handika vakadzi vanochema nenyaya dzechihure amene kuti vakazozokera munhu akadai uchachidzokera kumba here iye vachiita zvakubasa kutomama havo nekunakigwa vanozokera ndanoda kutongoramba vachionakigwa variko utanzokera kumba vanhu vakadai saka tichimbodedzana nevarume panapa timbotaurawo nenyaya yechihure chevarume chitimbohwa kuti shuwa pamunenge muchinda ndo nyaya yacho here iyi yekunonanzviwa kusvika mamama kana kuti chii chinenge chichiitika muri kumbonyatsokutsvagei kuti mubude muchinda kunotsvaga umwe munhu tikaenda kuenda kunohura kuna mumwe varume vanongoita basa rekungohura gaisi kungonakigwa ngoti ndoda kungotesta vakadzi ndoda kungofamba ndichingohwa vakadzi vakasiyana-siyana kuti vakadzi vakaita sei kana kuti tichishavi kana kuti tichichi hatizivi kuti chinenge chiitika hanimaona asiwo kana varume varipo asi tingada kutombofarawo tichizwawo varume vachitaura kuti dambudziko racho ringave rechii chinoita kuti muzosvika pakuti munotoenda kunoiswa mayogati kudai handima munhu achitoti kadzi ndakazombosangana nemumwe mukadzi paLimpopo apa kureva kuti munhu akanga angosangana naye handimaona asi munhu wake akangosangana nemunhu uyu akabva anodigwayo mayogati iwayo akabva anotanga kusvesveningugwa achisvesvetwa iwo mayogati saka toda kunzwa kuvanhurume kuti iwo mayogati aya ndiwo amunenge muchitsvaga here munenge muchimbotsvaga chiiko kuchihure uku handitika nokuti vakadzi vakawanda panapa zvichoka vanochema nenyaya dzekuti murume aura ndazvitadza ini murume aura vakadzi vasvika pakusarenda handiti asi reason yekuti muhure tozviziva kuti varume vachiti mukadzi handibati zvakanaka chii asi kuno mwanika achibata zvakanaka zvese achiitigwa zvese asi still anongwangu achibuda achienda kunohura handimaona saka toda kuti tivhurire hanzi isusu vakadzi vari mudzimba we tend to relax, we don't spice up zvinhu muimba yemukati. Okay, Fiona ari kuya ari kuti sisi vakadzi we are too relaxed. Ini mubvunzo wangu Fiona woti no matter how active you are antika kana kuti how spicy you are kana kuti how you spice things in the bedroom antika varume ava do they change kana kuri kuti wamuitira zvese izvi havahuri here anorega here kuhura nekuti mba maiswa maspicy mazodini I understand point yako yekuti vakadzi vanosvika pakurelaxa too much pakuti ndichaindepi handiona ndichagochenera ani nokuti ndatove nevana ndochena zvisina basa izvo handiona bedroom amusisinawo maspicy waye mayogati ozoendawo kunze onoonawo kudigwawo mayogati otinga kufarira zvinhu zvemayogati izvi handimaona so Hesi Melody muningi wangu zviri seise
Sandiana kuti timbonzwawo anditika mainzwa audio iyo. Mainzwa audio yababa murume mukuru anodofarisa kudaro. Ane mwana kusvika pakutoita doti kumama chaiko chaiko kumba kwemunhu. Ninyaya yekuti vanga vananzviwa. Handiti saka vakadzi muri kunanzva here varume venyu mudzimba umu? Are you doing that? Are you nanzvaring these husbands? Kana kuti you can't nanzva these husbands nokuti vanongohura still. Munoziva kuti munhu anenge achihura guys chero chinanzva sei antu haunga munanzvi. Anotosemesa kunanzva. Chero wanga uchigona kuri munanzvi mukuru chaiko chaiko. Kuti umuti ndaakuda kunonanzva kudai. Kana achibva kuchihura uchitongozoti ari kuhura chete haunga nanzvi. Animona unoti wakusema zvinotosemesa. Animona saka as they don't change it all ndo patiri kuti iproblem ndeyechi regai tidzokere kune audio itiwe vamwe vainzwa vasina chambosvika. Ndambozviitawo nemahore kulimpopo ndichirugara murustrichato kudiwa yogati papagovha apa nekumborona mumachendeo vakomana kana usati wambosangana zvakadaroka ndakatoshambutsika ndakacha kuti ndakananzwa chamari ndikavazi kumwe zvichioma izvi mavhudzi richimira wena mudenga ndakachamusika kuti kunezve ndakadhota nguva iyi handombozivi ndakatongozoti andirega paya pakatozoona duzvi pamachira chama ndatoma madhoti chaichairo kaona zotaura menzwa zvekusvika pakumama saka tindakazvionera ndiuzivize kuma ndakadhota handinatomboziva ndiri kumama ndakatozoti ndapedzwa paya paya ndozati zvapane dusi kwamboita pana ndakavata mukunguru dhoti vera kwete rekupacha dhoti ravangu razonguvhomoka rakaoma risolid vera kukusanangura kwacho ndoti kwai solid animona but anyway ndozvadati tionesane saka kwaita recipe nyuwani uku yekuti kana ukananzva kwai vanhu vari kuita mukungururu ukananzva chaiko chaiko vanozongoona risolid rabuda animona saka vanenge vachitosha kuti zviri kubuda zvafamba sei kuri kunakigwa saka vakadzi tiri kuhura here anyway toda kudai so vasikana we want to do this and toda kuti kune avawo right now tine vamwe vedu izvozvi handitika wekuti right now ari kuchema nechihure chemurume animona handina anokwanisa kutaura nyaya dzevanhu handika but vakana vachida vega vanofona votaura vega handiti pana hapasi pekujajana hapasi pekujajana kana kuti tinotakurana mutoro tinonzwa nyaya dzevamwe tosheya tobatsirana umwe anenge akasangana nesituation yaona iyoyo obva kuzoti ini ndakazodai zvikazodai handitika nokuti nyaya dzimwe dzinouya nevakadzi vachinidza kuserukaku dzinorwadza guys unosvika pakurwadza kuti but kuti umuti zvesiya hazviiti animona enda ndikwanisa kudaro but unyatsoona kuti munhu ari kuda imba yake asi zvinhu zviri kuitika mumba umu zvakaoma decision ari kunyatsozviona anoziva zvekuita but angoya kuti akuudzewo kuti uone kumusimbisa but panenge pakatooma animona saka ndinoda kuti tionesane variko vamwe izvozvi vari musituation yekuti murume hauchazivi ari kutoneswa izvozvi namarwei murume akatonyenga murume akutohura umwe ari kutohura kwaasingazivi umwe ari kurapa anoziva zvokuti achazivi kuti oita sei azama zvose zvaramba handi recipe remedi yatingapa vanhu ava tingavati chii handitika asi kana varipo admini chimburesipekuna makagadziriswa nezuro paipai tokumbira kuti tipindirewo nhamba tipindirewo nhamba handika vari kuda kushare those who want to come and share what they are going through right now chihure chiri kuitika mumba mako chokuti hauchazivi kuti wodii wosumudza maoko kudai kuti wotizirepi wonangirepi woudzani unotangochaudza uchaudza hama ka uchaenda kunoripota kwahama uchaudza hama uyo abva aisa request yekuda kuedha nandati ufone nokuti ndenge kuti pamotika edha inogona kuzodini inogona kuzotinetsa anoona saka tinenge unotangochaenda kunoudza hama uchinoudza hama kuti ndozvazviri kunoku zvakamira zvakadai kunoku zvakamira zvakadai wopedzisira wega pachako utoona kuti kuna machinoudza hama hazvisi kubuda ndatoita kunge munhu asina kukwana right. Hello my sister. Hello Hello. Ndiri right muri sei? Aiwa tiripo makadiyo. Ehe. Right. Mauya netopic yakanaka and inokwanisa kutoshanda neboyfriend. Let me tell you why, because in my own experience alright, ndandine mukoma and the thing is, you know what, zvinhu izvi zvinotowanika online zvimarecipe zvacho. Alright. Inini mukomana wanga achingonetsa achingoita nharo zviyazvo zvekuti too hard to get, if you get what I mean. Zvekuti ndiri kunyatsa kuona kuti apa ndiri kushandiswa apa asi ndaimuda zvisingaiti.
Saka pane yandakazonzwa ende yakatoshanda yekutora pendi rake orisunga nerako and then orara naro pasi pepilo for 3 days. Anouya achichema. Right. Just kungotora pendi rake nerako wotongosunganidza pasi pepilo zvatopera. Zvatokwana nanhasi. Tangomirira kubvisirwa pfuma asi zveshuwa these things are there. Ameno kuti tinozviitire pamwe inyaya yedesperation here yekuti iyo ndiwe nezera rangu iri ndingachingoramba saka makaiwana recipe makaiwana online zviripo rinenge rakachena here okay. And then nerako fanika kana muchirara mese musina kupresengikina project. Alright. Just by the fact yekuti munenge matosungana kudaro. Musasekezve. Akazondinvita kune imwe imba yake anga ari kuda kumuvha achibva ambondinwa but pandakaita iyo sungano ye3 days iyoyeyo zvakazoti mbombombo. Alright. Saka makatosunga inini zvashanda iko zvina kungouya ega nekuti ndakatosaspektawo mati nanhasi muchirawo mabhurugu amangosunga nosungasunungura kawaida mati nanhasi muchinawo makangosunga handisi nosungasunungura kani atotiza watoenda ndo zvandisingazozivi manje maconditions acho hatizozivi asi ndakazoona kushanda kwazvo manje nekuti pane pandaa ndiri kususpekta kuti ari kuita achichinjanisa saka pakusunga apa unenge watogara wataura kuti ukangobuda chete mahwani. Okay. Unotaura zvinhu uchisunga utaura papai. Because you need to deliver that energy. Right. Saka kusunga chovha chapfekerwa mupilo ungonyarara kuti zii. Zviviri zvenyu one day akatirega ndisina mitombo repilo zvakuitambira oona bhurugwa rake ririmo rakasunga zvone bhurugwa renyu munozozvitsanangura kuti kudii. Aiwa hatigari tese saka. Okay, saka musaona yamupeka kutambira kilo yoyo. Mati? Musaona yamupeka kuti kilo ndimupitsa mhira yoyo. Aiwa zvakatopera ndakatongozviita for 3 days chete. Okay, ndobva masunungura. Aiwa richiri rakasungwa zvaro kungoti ndakazotongoripfekerawo panodziya kungoti richingogara rakadaro. Amusasunungura. Wasunungura wasvedza waita. Ani makatosunga. Motogara makatodaro. Saka ndida kubvunza imi musatisfied nemunhu zvokuti chero akaita same chero pamunaye hamuzomuitiri here mashiripiti munhu because matosunga kana kuita munhu saka hamuzomuitira chiripiti munhu kubvira last year. Saka ndochiita manje inini kuti alright uruda kutobuda zvako ndochizotsvaga umwe munhu wekuzviintroducer kuti hello my name is ngingi taakutanga kudzidzana futi haungatambi nenguva yangu kudaro aminoti vakomana ava vanozviitirei. Saka tiripo pakugadzirisa situation yacho. Ndizvozvo. Ende kana kubvunza ana amai kana kuti ana tete havatauri zvavo asi zvirimo ngoti zvezvizvazwano nemaplatform amunenge mazovhurawo nekutaura nevamwe tinenge taakuzoti right ndakuchizodai ende zvakabva zvatoshanda. Nekuti nharo dzacho dzaindiitira ndaimutumira mamessages kana kungoti good morning zvako opindura after 1 week. What is that iwe uri kurara nenini? Aiwa zvakazotochinja sekudaro. Kana ane nerudo chete kuti nizvisikazvo.
Aiwa, no, I think dzanga dzingori nharo, as I said. Munongoziva pane vamwe varume vane pride yekuti hambo kuti zveshuwa ndazviona zvawandiitira, ukaedza kumubikira, ukaedza kudiwo wozotoona kuti apa pakapa chiregai ndichinyatsa kumudhipisa. Alright. Alright. Regai Aiwa, Maisha, thank you very much for your nhasi mabhurugwa iwana ari panhamo nhasi nhasi mabhurugwa ana baba ari pataiti. Kwai ndakatora bhurugwa rangu nebhurugwa ramba ndikasunganidza mupilo ndo mazviri. Kwai uchitaura zvinhu zvako kwai ndokuti munhu adzikame ndaona kuti munhu ari kutonetsa nekuda ngoramba chingoda kuita move on handichimaona. Saka ndo imwewo yeresipi yabudawo isati tingajaji munhu. Guys, we are not here to judge. Tikupa kungoteerera nokunzwa kuti munhu ndiye anenge achiziva paapinda nepaafamba nemunhu wake kuti azosvika pakuti oita sei. Asi musazokanganwa nyaya yandakambokudza iyaya rikaindipa mhiko idzokorodza futi nhasi nyaya yemuinzwe. Mafriends true. One friend anga achineswa nemurume zvokudaro. Murume achinesa nechihuri achihura zvisingaiti. Ndokubva aenda auza shamwari yake. Shamwari kati ungonuzati wava nenguva murume wako achinokuitira machiripiti uyu. Ini pane pandoziva nokuti unogona kudini kunobatsirwa kuti murume wako adzikane. Handitika twikanzi ndobva ati alright pakanaka toinda. Ndobva vaperekedzana vakaenda kuya kuna mbuya vaya vaita zvokugadzira. Vasvika mbuya vaya vakati zvinhu zvidiki zvindogadzira. Ndanotenga chishinda yako yeredhi, shinda yako yegirini waya netsono nechi zvaidiwa kuti vasonesone vasunge. Ndobva zvinhu zvanoiwa nazvo mubva mbuya vaita zvinhu zvavo vakasona. Handi vakati zvinhu izvi wochiinda kunisa pasi pepilo. Handitika inotsamhira murume wako iyoyo. Ndoda kuti murume wako atsamhire pilo izvi kwemazuva 7. Handika zvinenge zvaozondivigira bheki zvinhu zvawanda kupa zvaisa mupilo izvi. Mukadzi ndokugadzira pilo iya. Hapana pakunisa mupilo. Kuda wakanoisa tsono dziya dzakamira. Kuti wakanoisa tsono dzakadini mheno zvakafamba sei. Moza kuna munhu asingangodi kuhlisa zvokudaro. Murume yachinoisa musoro wake papilo kudai akataka kubayiwa netsono. Akati atabayiwa neiko. Unoona anobata futi kudai waihlo akati kubayiwa neiko. Ndokudai kutsisa papilo kudai kunotsva kudai ndokunoona pane chinhu chakatesvera kudai ndokunozvongora tsomo iya kudai so akati tsono iri kubva pai mupilo ndokunovhura pilo yakudai so wanike mune zvinhu zvezvo mishonga yagadzikwa iya. Mukadzi kwako kuchizobata kwakurohwa kunzi chichi where is this kwakuzoti ndandaenda kuda perekedzana ningi kuenda kupi kuenda kun'anga kuti ndinotsvaga mishonga because chihuri chavanyanya kuita kudai. Handika marriage yakabva yapirira ipapo musi woyo kunzi kwada kundirwe. Saka ndiri kuti hangu jaji kufunga ndekwako iwe ndinoza zvakakunakira kwachida kunotora hako unoita zvaunenge uchiita asi muzochenjerera kana moita zvinhu zvenyizvi munachenjerera kuti vanhu vasabayiwe nemapilo nematsono nokuti mukabayiwa netsono chokwadi unogona kufa. Yakatanana kutodzingwa hake zviri nani. Umwe anogona kutokuuraya animaona anogona kutokuurayira ningekiri kuti wanga uchida kuti nditei kuchazotaura kuti nanchida kuti mbozozvinzwisisi. Handiti koita futi vamwe vakatadzana futi zvekwa sekuru kwakanga uchinda kumurume achihura kwakadzidza kwasekuru kwakanga uchinda kunogadzikwa vanhu vakaenda kwasekuru vaende kuwapa mushonga vapa mushonga zvikanzi mushonga kana wasvika mangwana panobika makuseni breakfast wosasa mushonga uchu womupa adye. Handikuona sezvinei vakatochidzoka kubva kuna sekuru vaya kudai ndobva vawana mota yemurume yatopaka pamba. Murume wemusi woyo anzi akurumidza kudzoka akahwa musoro kubasa akanzi inda kumba. Handi vachisvika kana mota yapinda kuti achipinda mumba nemushonga uyo anobva zvaramba kuti murume ari panoona ndobva ati rega ndipfekere pamumengo wanga uri panze. Ndobva siyapfekera mushonga uya pamumengo ati ndozotora mangwana makuseni chidini ndichibika kuti ndipe munhu. Ndobva apinda mumba zesinormal. Handimaona murume akabva tiri kubvepa kuti ndanenda kushamwari dzangu ndazodaenda zvikabva zvapera. Mangwana makuseni murume akunogeza kuti aende kubasa. Mukadzi wamanya wabika breakfast anotora mushonga uya auya akande pai aise muchikafu zvakaudzwa zviya kunodai muti nemashizha zvakaoma kuti gwagaisi kuoma mashizha kuoma kushioma mashizha zvisere muti. Hanimona akabvarwa nehana. Imagine kana muti waoma nekungopfekerwa kwaita mushonga kokuzoti munhu ingadei akafira ipapo. Ndopakabva atora mushonga uya mukadzi yakati chirudzii murume aenda haana kuzobikira murume. Ndobva abika sadza ndobva aisa mushonga uya ndobva aisa supu ndobva akandirambwa kuti idye. Ndobva akandirambwa imbwa yakabva yangoti chipedza kudya ibva yatofa ipapo same time ndobva yaoma yesilibareta ndobva yatooma ipapo. Ndimona saka zvobva zviratidza kuti mushonga uyu wanga uri dangerous wanga utori mushonga wokuuraya. Saka ndiri kungokupai kuti iwe unozochuza zvaunoda kuita ndi kana uchidako kuti ukontinya asi uchingorangarirawo both sides. Kune umwe akaitigwa zvose munun'una wangu yokuitawo zvemabhurugwa zvakamushandira asi kune umwe kutiwo hazvina kuwashandira vakatozoona kuti zvine makonsequences mukati. Handimaona right. Saka zvenge zvingori kwauri asiwo varume tikavhunza kuhura kwacho kwamunozonyanya kuita
kuhura kudaro chambonyanya kuita kuti muhure unomwe anosiya mukadzi ane garo rakadai mai mwana garo rakakura kusvika uko anenge achisiya mba mukadzi anoshanda mukadzi anozonza mari mukadzi ane zvese asi anenge achisiya achinohura nemumwe munhuwo zvakewo nje murodhumu wanenge angowana wonyatoshiya kuti varume ava problem chimbori chii vari kumbonyatsodei anomaona mukadzi anenge achirespekta murume wake mukadzi anotoshanda mukadzi anotokontributa mumba zvese everything zviri correct asi munhu anongobuda chete achienda kunotenga kana kuti kungonohura saka tichimbobvunza kuti varume ava munombonyatsodei handimaona ende kana azohura dei uchinzi vanongohura vovo zvodarika kudai handiti afeye kuti mukadzi anochema kumba achasvika pakuchema kuungudza mukadzi achihurirwa kumba uko handiti toda kuvhurira nhamba ndakapina handitika avo vari kuungudziswa nevarume vari kuchemedzwa nevarume right now handitika vari musituation right now yekuti wahurirwa hauchazivi kuti ndobuda sei kana kuti ndoita sei chihure chatonga mumba mako hautozivi unoziva kutoti kana iri weekend ega munhu havati pano havati pamba anotoenda kune asingashandi anotoenda kune asingashandi tulakadzi ndoko anotoenda kune asingashandi ikoko achitora mari yemukadzi wake anoshanda achinopa ikoko andimaona so toda kumbovhurira mukana kune avo vari tirimo mudzimba vede ndanetsekana ndashushikana murume wangu arota mashiripira ngara zvakadaro you don't need to say stare murume wako atika unonge utaurawo nyaya yako vamwe vakapindawo nazvo vanokubatsira murume kumba uko anetsa guys every weekend kana kuti ndikuona vakadzi akasiyana siyana ndo pamunoturira pano vanhukadzi ndo pamunochemera pano ndo pamunenge muchichemera handiti hamugoni kunochemera kuhama dzenyu because zvichazara nehama dzenyu handiti unongofona apa wotaura totongosimbatsaisawo newe tichionesana kuti pangaitwa sei nekupanana mazano kuti pangaitwa sei handiti kune vamwe vakadzi vanotosvika pakuburuswa pamubhedha kunzi buruka ndauya nemunhu varipo buruka apa munhu wangu akwire pamubhedha avati kana ndimaona kana kuti buruka avati pasi ndauya nemunhu wangu otovata nemunhu pamubhedha murume mukadzi ari pasi apa variko zvakawanda zviri kuitika kunzoko Millicent zviri sei Maria zviri sei saka vanoda kufona nhamba idzi dziri pindi apo fonai tinzwe kana muripo varume munoda kufonawo mumbotiudzawo kuti pavakadzi ava chamunenge muchimbonyatsitsvaga chii chaicho chii maburi evakadzi aya akasiyana here chiiko chamunombonyatsa kufamba mutsvaga chingave chii nokuti mukabvunza vakadzi vakawanda panapa vakasiya varume vavo vakaita masingle ladies vazhinji vacho 99% yevakadzi yakasiyira nyaya dzechihure saka unobva uchibvunza kuti chihure icho chambonya kupembedza kudai chihure rudzii okay hanzi naSifasi muda vanhu noti vese kana wasangana nemboko noti kutoriwo nevakadzi mboko hatizvirambi Sifasi kuti vakadzi variko mboko asi varume vanotora mukombe ende vazhinji zviri kuitika iko zvino hanzvadzi yangu Sifasi vari kutumwa nevarume ndimi makatanga vakadzi vakungoti tena fevha ndimi makatanga kuti unotanga kuchemedza munhu osvika pakupanduka kuti you know what chauya kana ndiri kutongohura iko zvinoda kura we are not justifying chihure hatika whether chevakadzi kana kuti chevarume but it's things that are happening and tinotongozvitaura because zvinhu zvikutongoitika whether we keep quiet whether we talk about it zvinhu zvikutongoitika every day anomaona saka tida kuti tumapurutu twakasiyana here pamunenge mune michitsvaga rakaita sei buri racho moda rakanyanya kudii tihwisise rakanyanya kushinya kusvika papi tihwisise kuti munoda rakadini nokuti shuwa vakadzi kuvhunza vakadzi cheko cheko mhosva yavo vanenge vasina hapana mhosva inenge anayo asi kungoti murume anongohura hatizivi kuti problem chii kwai maburi awo akasiyana papi nai shumbresi maburi aya unoda buri here kana kuti unoda zviri mukati meburi chinodiwa chii iburi kana kuti zviri mukati meburi chii chinenge chidiwa nokuti pamunoti vakadzi ava maburi akasiyana munokuvadzisa vakadzi ndopai pamunopfeka maice block mukadzi kupfeka kusura akashinga chishinga chitonogwa ice block akashinga kudai okuvara chibereko akasopfeka ice block iroro achiti kwakai kunofanwa kushinya kudai vati munoona 2 zvekuti munoti maburi waya akazosiyana koda kuti kushinye kudai ndo pamunozoona vamwe varume vakuenda kunotsvaga vamwe varume kuti ndoda hangu burire kushure ite kumanyuwa nokuti handione kunogara kwakavhara kudai kuri tight riri tight ndimoona saka chii chinenge chimboitika hanzi vamwe mazuva ano kutohura nokutorora nekuti kutohura
kuda kutonotyorora kunotibvisa kunoita mari kunotonoita bvisa roora kutoita vana chiri chihure chocho zvese zvodii infection vanoita Caroline but vanenge vatoita uchati kudini painoenda kunohura hakuudzi handiti anongonohura oya kumba iwongoti kumba zviri normal hanzi Simerina ibhelieve kuti munhu wako kana achingokuda zvekuti buri taiti or not tingati drama but ndozvataurwa kane vamwe vakadzi muconversation kwai buri riri pamwe ameno rinenge rakatodhamba ameno ndikati saka izvozvo hazvizokonzeresa here kuti varume vandotsvaga mwarume nekuti kana asingasawi kushinya kweburi remukadzi wake the next thing chi kunotsvaga kare murume rinogara rakadai rikumashure uku oda kuenda ikoko kunotesta ikoko kuti kwakashinya all in the name of kushinya chete all in the name of kushinya chete fonai timbonzwa guys fonai timbonzwa chihure chakamira sei hanzi vanoti marriage iachievement saka munhu akatorera mumwe murume akaroorwa ndokwachiva kwacho here marriage is a blessing dad and on the other hand as well yes it's an achievement because munhu wese anoda kuroorwa handiwana I believe kuti kana achinge azotora kwai murume kwai kana akatorera mumwe statement yekuti murume anotogwa iri guys ngatimboriongororai statement yekuti murume anotogwa iri haikona kuti murume akainda nokuti zvokwadi ndiyani anosunga murume mukuru kumusungirira kuti wande kumuzvuva iye asingadi agoindiwa naye iye asingadi murume anenge aenda haikona kuti kutorwa anenge ati chowa oga achifamba achindako hanzi mufunge ahede story yemurume asenge akaita mukadzi wake nekusimtu hanzi rinenge ratovashavire hungo chani uya utiudze rutendo kuti zvakafamba sei come and tell us kuti nyaya kana zviya zvekunzi chikapa what is chikapa kana achindida kutojaira izvozvo ini chikapa kudhara akatohura ndakatosiya okay hanzi kana chikapa zvekuti chikapa ina handiti zvechikapa nditulakasuchu kunofanwa kungojaira zviripowo handiwana but pane pekuti tulakaziwo pachokwadi chaipo handika mubedroom unofanwa kuti ujaire newe wega wekuti ufadze murume wako kana usingamufadzi mubedroom anofadzwa nani kana uchiti ini ndongova hangu ndiri danda kudai anozofadzwa nani kuti ngaajaire izvozvo zviripo zvozodii pane pekuti newe unofanwa kuti womumba uritenewo favor handiona but kungoti hameno pakuritana favor kuti unoritana favor kune murume wacho anenge achiitawo action hati zvoo varume vacho navo vazhinjiwo senge vekuzimbabwe vanonzi action hapana handimai mwana kungobva kwarobva korichiba baba rubeni rikapinda mumba kudai so rotongosvika richitokurura munhu dhiresi fungura dhiresi rotofungura bvisa bhurugwa otobvisa bhurugwa vhura makumbai otoita just like that muti vanhu vagarire zvakadaro kwanzi vanganoda kuita chikapa kabla musana wabhofoka hasana namboona munhu akabhofoka musana nechikapa tilakadzi handisati namboona munhu akabhofoka musana nechikapa hanzi the issue yechihure pakawanda manongohura because kungozvichedza kusagutsikana true kusagutsikana ndosaka tabvunza problem kana chibvunza zvakadai havabudikiri dei vachimbobudikira nyatso kutiudza nokuti problem yacho inenge iri kungoda kungoti ndangohwa kungovata kungohwa kuda kuvata nemumwe mukadzi so reason hapana angohwa kuda kuvata nemumwe mukadzi kwanzi murume ainge oti kumukadzi wake ina handichadi kuita nepaburi ndakuda kuita nekudhodho so yanga yatove life yemukadzi yekuitwa nekumashure in the name of love nekuda kufadza munhu yuwi nanhasi achiripo maipe simbofona utiudze yuwi hanzi sisimela hakuna murume anotorwa ini ndagara ndinogara nemurume wangu aiwa ndikandimboedha maipesa ndandati ufoni kwanzi murume wangu akatogwa
munin'ina wangu wandaigara naye. Munin'ina wako aizi mwana mai vako chai. Yesi babesi. Sisimeli muri sei. Mushe hii ne beauty yose yaunayo iyoyi. Chii chakaitika? Imba yakatoparara. Sisimeli hakuna murume anotorwa. Murume haasi mwana mudiki anonzi atora chitupa here chinotorwa Sisimeli. Zvakaitika kugara nemwana wamai vangu. Sisimeli ndaimuda. Amai vedu vakafa, baba vakafa. Tikasara tega vasikana tingori 2 years yegotwe. Ndobva ndati hamunin'ina wangu ndikubva ndamutora Sisimeli ndibva ndakugara naye. Sisimeli is not easy at all. Murume akaenda nemunin'ina akatozvara mwana. Imba ikatoparara Sisimeli. Saka ndichitaura ndichiti kana iwo uda kundiudza kuti pavakatanga kuita mafe mumba you never suspected anything. Sisimeli zvakaita munin'ina wangu akatanga achiuya kuri kumaholidays ndichitogara naye zvakanaka. Kwakubva imwe holiday it was December. Ndatosununguka mwana wangu last born iye ari form 5 this year. Kwakubva munin'ina wangu ndobva zvezvo kungoti kuti bamukuru namaininika ende ndaisambozvifungira Sisimeli. Ende munin'ina wangu ndaienderesa zviye. Saka taigara kumusha kudombo chava. Saka muzi wati kudombo chava kunoitwa saka taitindii nemurume wangu aita basa remacontract aitombonamaaana achinoshanda achidzoka ari mudzimai kana tikafamba nemaiti ndokwaaisinda zvadaro munin'ina wangu kwakubva ndiri kwakubva ndamusiya pamba ndichitonotengesa. Ndaitomusiya nevana ndoenda ndonotengesa ndodzoka murume tichitori matese chidaro. Murume kana contract yapera odzoka pamba. Saka kudzoka kwakaita murume Sisimeli handina kuziziva kuti vanhu vakutodanana. Ndisingatombozvifungire. Sisimeli munoziva kuti pane zvimwe zvinoitika zvokuti hauzvifungiri. Hautofungiri munhu ende unenge uchitrusta munhu nemwoyo wese uchiziva kuti anotoziva kuti tiri nherera. Hafa akazviita izvozvo Sisimeli ndakazotongoona one day ndabudawo ndatoti hendei kati mbonotarisa kuti mugadheni makamira sei. Ndobva murume mubaatoramba. Time yandakangobuda ndakadzoka after I think 30 minutes ndichidzoka ndichitosvikowana vanhu vakatorara pasofa musitting room. Ndobva ndakamuti aika kondo zvamaakuita izvi. Handakada kuona kumbomurwisana kuita sei. Vakabva atotanga kutopeka zvinhu zvake nguva yekuratidza zvinhu zvanga zvakatorongwa ini ndisingazivi. Saka kune iye munin'ina wangu ndiye akatotanga kutopeka zvinhu. Kana chakataura hapana kwakutotanga kutopeka zvinhu zvake. Ndikati aiwa kaupeke handina kukudzinga ndoda kuziva kuti muri kuzvifambisa sei. Kuvata makwana vakavata like kutoita kana kuti vakangovatana kungo relax. Kutorarana Sisimeli hembe dzakatokumurwa imi. Pasofa musitting room Sisimeli. Pasofa. Hey. Kwadona sei network yamudonedza. Kwadona sei. Hey. Mwana wamai vako chai midway. Hey. Ndimutsvake. Hey. Haya zvorwadza. Kukuvabata live direct vaimwana. Hey, network yako ndofuna zvanga zvaitika. Network yangu kwakutowana vakarara vese Sisimeli. Ndandakaisa ma-earphones ndazobvisa. Kwakutowana vakarara vese Sisimeli. Unorwadziwa. Ndobva ndati aiwa handisi kukudzinga ndobva ndakiya door. Murume instead kutoti achitomirawo kuside kwangu akatotanga kutondirova. Apo ndine mwana kumusana Sisimeli. Kukuroverwa kuti wazvionere. Kwakutondirova. Zvadaro pana tete vaigara panext door. Kungoti imba yangu patanga kukamurana newaya. Kwakubva tete vaibva wanzwa noise izvo zvokuti vakabva vatanga kushedzera. I think zvinhu zvanga zvakatoplanwa ini ndisingazvizivi. Kwakubva tete vaibva vatoya achimhanya. Kwakubva ti usamurove. Ini ndikati handirove munin'ina wangu ndomurovereko imi muri kupinda papi. Ndobva vabva vatotora munin'ina wangu nechibhegi chake bva vaenda naye kubva kwake kwavo. Kwabva zvadaro atorwa paaendeswa kwatete vaendi panangosara akapamba nevana vangu. Ndikati murume achadzoka Sisimeli. Kwakaendawo akatoendawo kwatete vavo.
akatotevera Sisimeli pakaenda imbwa ndo pakaenda tsuro nanhasi. Murume mwana wangu murume aForm 5 uyu mwana wangu anamvera ambomuona akazotanga kumuona aForm 3 asingasatomuzivi akamusiya achiyamwa. Iwe pavakabuda vakaenda panext door apa nemurume wako murume akazombobvira adzoka bheki kumba kana akabva atoenda Sisimeli ndobva aenda. Munoziva kuti murume wangu baba womwana ndakutoti baba wovana vangu ndokuti zvakatobva zvapera. Saka chakazoitika ndechekuti inini semunhu akanga akagara zvakanaka atezvara vangu vakabva vati no hauna kwaunoenda pamba ndepenyu uyu ibenzi rombe siyai riende. Nanhasi ndongoenda pamusha pangu Sisimeli vana vangu vatokura. Akaenda musangana chero kumusha takazosangana 2020 ndaenda kuZimbabwe ndaenda kuZimbabwe kuofu iri December. Ndipo ndakatosangana naye. Chamusati uri mupenyu ndikati aiwa handiripo ndiri kutorarama. Ndaisatombozwa kuti kunze kune varume vane zvinhu zvavo. Wakaita basa wakandisiya ndakuda kungomusvotesa zviya Sisimeli but unenge uchingorwadziwa but for now ndatopora. Ndaisingagone kunareta nyaya yangu iyi ndisingacheme Sisimeli but for now zvakatopera. Muri kuti musi wakabuda iwe ndomukabva kwavo kucheka ukama wenyu. Ndakambotanga ndichamunyengerera sezvo ndakangoona kuti no handifaniri kuramba ndakabata chigumbu ndokuti ndoti Sisimeli unoziva kuti ukange wakabata chigumbu iwewe ndounoramba uchiwonda ukachibata nezvozvo. Ndakangoda piritsi rekuti ndipore, piritsi rinonzi forgiveness. Ndikati ndibva ndambozama kutaura naye Sisimeli hazvina kuzombobuda musha yakanga atondiita inini ndine ndiri wrong. Kusvika nanhasi hatina communication iri right. Vanhu 2 vakasiya vari 2 nevabereki. Tiri 2 vasikana Sisimeli nevakomana 2. Kotanga mukomana first born koya inini, koya mukomana second born anoteera inini, kozoya inini ndine last born. Iye ndiye last born. Ave nevana vangani nemurume wenyu? Akaita 1 mwana iyeye. Achibva azodaro Sisimeli aita murume iyeye 1. Ini ndangozvisiyawo ndangonyarara ndobva ndazokwirawo ndauya kuno kubasa. Munin'ina wangu akazosara achigara nemurume. Ndakazongonzwa dzaasitori kunzi akazobatwa nechikomba muzukuru wemurume. Saka zvinoitika Sisimeli zvezvokunzi hanzi murume anoenda zvezvi anotorwa. Hakuna munhu anotorwa asingada hasi mwana mudiki Sisimeli. Akatoenda aitoda. Ndokuti dai aitoda. Angaimboona kuti zvanga zvakatorongwa musingazivi aitoda. Ndanga ndapakati Sisimeli. Family wo yekumba kwandakakurira ndokuti baba wedu vakafa when I was only ndichiri mudiki. Baba wangu anditonya so hatiri vadiki. Baba vafa zviya. Kwabva tasara batazonogara kumusha kwaamai. Saka mufamily wo yana amai makabva maitowo kuti zvezvokuti munoziva kuti unoshayawo support kana usina mai vako vapenyu. Sisimeli I was rejected by everybody. Ndakasara ndiri 1 ndangomira ndega nebrother yangu anonditeverera nebrother yangu mukuru. Those are those people vaindisapota chete. But Sisimeli ndakasara ndikatambudzika hama dzichitosapota zvinhu zvakatoshata kudaro. But ndakazongozvigamuchira ndikavaregerera vese plus vana vangu chinhu chandakazovadzidzisa Sisimeli chakazoita kuti ndinyanyopora. Vana vangu ndakavadzidzisa kuti munin'ina wangu no matter what she is my family. Hamuna pamunopinda. Nyangwe mukandiona ndichirwa nemunin'ina wangu hamuna pamunopinda. Saka vana vangu vanotozviziva kuti mainini ndimama hazvina basi. Zvakaitika ndezvavo vari 2 namama vanopedzerana. But inini vana vangu chokwadi because munin'ina wenyu atenda kunotanyira vana venyu one day vakavatazva navarume vavo. Aiva vanozviziva vana but ndakavaudza kuti hamupinde ndokuti at the end Sisimeli ndikapa vana mhiripiri inova vaSisimeli ko ndikamuka ndakafa. Saka ndakambozviziva kuti chero mukadzi makafa munin'ina wenyu nemwoyo waataridza apa pane paachachengeta vana venyu. Anochengeta kototi kuti ndokuti tiri 2 chete Sisimeli 2. Saka unozongozvudza kuti semunhu akatidza kutofunga ipapo kuti tiri 2 handingava tine murume wasi vangu tiri 2 tengu mundiyo ndoba mukuru wangu akarara navo ozotirega ndichengete vana vasisi vangu vandakadai hazviti. Plus Sisimeli semunhu mukuru ndionenge uri sisi vakuru mufamily unozongozviudza kuti no zvakatoitika. Ende mwana wachona waakazvara nevana vangu ndakavati vanofanira kuva nebond because munin'ina wavo from both sides kuna baba zvisina kuna mai. Saka mwana wangu musikana 1 wandinaye ndekuti ndine mwana musikana 1
anomuda zvokuti munin'ina wake kana hanzvadzi dzachona dzinongomuda zvakadaro. Ndakangovaudza ndikati no iyi hama yenyu, ndikatovaudza kuti handitomboda kana kunzwa any mistake kana kutaura zvakaipa pamusoro pamainini hamutauri ndimama. Akura sei mwana uyu womunin'ina uyu? Ndewa 2008. 2008. Ukari kumachi 12 years. 2008. Kuma 12, 13 years, 14 years baba. Akura. Atokura. Yeah. Saka zvinoitika sisimeri, saka pamataura kuti hadzi yemurume anotorwa ndati vanhu vanonyepa. Murume anoenda zvake, murume anotoenda winning achitoda, nokuti kana ukamutora asingadi akakuridza America vanhu voya kuzomununura kuri munhu ari kutogwa uko zvinonyanya kuti kutotiza iye ega, kutobuda kutotiza kutorova kuita makore osaya asina mbotsvaka kuti ko vana vaya vandakazvara nemukadzi yavari kupi, kuda kuti aitozvida. Munozva sisimeri ipapo pandakasiyiwa nemurume from it's 2006 up to now. Handina musi wano wandakapiwa 1 rand nemurume kana rekuendesa vana kuchikoro. Vese vana vangu vari 3 ndakaendesa ndega kuchikoro sisimeri. Right now last born is now in form 5. Musingazivi kuti aripi? Ndisingatozivi, ndaingoziva, ndaitoona sometimes zvaitika zvokuti munin'ina wangu uyu akazotorerwawo mumwe. It's a long story sisimeri. Hey, ngati iwe. Akazotorerwawo mumwe wekugokwe. Akauyawo hake atokurowa nemwana wake watorwa auyawo pamurume aine mwana wake. Saka sisimeri zvakazoitika zvokuti uyo wekugoko yakabva auya ari hota. Ndinoona kuti akanga ashandiseiwo. Munin'ina wangu akazoritwa akatozorambwawo zvakatosimba. Nemurume. Saka akarambwa zvaripi? Akazorambwa ndobva agara, ndobva ambozonzi aenda kune vamwe ainzi sabhuku vanga vari mudharawo, aenda kuno umwe sabhuku agara ikoko arambwa. Abva ipapo aenda pamwe arambwa, ndobva azoendawo pane mudharawo ainaye akazonomubvisirawo mari manje. Akazosiya aona kuti hazvichashandawo. Saka pakauya wegoko yabve nokuti akasvikoshandisa yawo goko akauya abva aita hoti ndobva asvika ndobva. Saka zvaitika zvokuti ini ndiri pamba ipapo chakazotipa kuti ndichingoona kuti no inini panapa hapasina changu. Murume anga asingauye kumusha, aitumira mukadzi wake nanatete vakanga vakumuda vouya. Waitoona vachika pamba patete paya panext door. Munozva kuti sisimeri izvo zvokuti zvinenge chiitika uchiona. Aitosvika pamba panext door apo vouya wotoona poitwa kunge pari kutoitwa mapiko, pari kufarwa zvezvokushotesa iwewe zvokuti ndaipinda mupandozvivharira mumba sisimeri ndochema. But ndochema sisimeri, but ndozozviporesa ndozviziva kuti ko zvakatoitika. Ende manext door munozva kuti sisimeri inosvika panguva yekuti unorejectwa nemunhu wese kana uri pasituation yakadaro, munhu wese anokuramba. Manext door nyangwe vakadzi nyina mumusha mandanga ndakarohwa vamwe vachina vakanga vatotura masaizi. Sisimeri, I thank God kuti Mwari vanoporesa. Ndakangonamata ndikati Mwari, ndakafunda kunamata sisimeri. Ndikanyasonamata ndikati Mwari, ngamushoko renyu makataura kuti munopodza kunyange maronda ari muhana. Sisimeri, ndakanamata ndikati inini handichada kana kuchemedzwa nenhau yemurume. Akatoenda. Zviye zvokuti sisimeri ndakamhanya kumiteuro. Handina muteuri handisina kubata sisimeri. Ini nyaya yakaipa sisimeri zvokuti dai ndaitongwa kuti zvimwe nguva muchamboita program yekuti muite yekuti vakatorerwa varume vakutsanangure. Sisimeri ndakabata muteuro yakasiyana siyana. Ndakafamba murume haadzoke nemuteuro sisimeri. It's a lie. Kana asiri haadzoke nemvura nedombo aiwa hazvishandi. Inini kwandiri zvakaramba kushanda hamene pamwe zvinoshanda kune vamwe. Ndakagara sisimeri pamba ipapo for 10 good years. Munozva kuti unoita kamuchembere kambuya kakudhara. Ndakasiyiwa I was only 27 years pandakasiyiwa nemurume. Ndatochembera kana ndatokura apa sisimeri. I was very young. But handina kana musi one ndaimonitwa nehama dzemurume kuda kuona akangopinza munhu. Zvezvokuti unenge uchimonitwa kuti vada kuona kuti pangopinza munhu mumba vabva vaona pokudzingira, ndekuti aipa pressure kune dzimwe hama dzaitaura nadzo pamafoni. Mukangoona any mistake ndiyo dzimudzingi. Hapana kana musi wano vakamboona kana boyfriend pamba. Ndakazodza tikati pano handidi kana kuti mbonyadzisa hanzvadzi dzangu. Kana ndichibva pano ndichabva mune zvakanaka ndisina mbobatwa nechikomba. Sisimeri, ndakasvika kubva
nanhasi ndikasvika ipapo. Nanhasi zvezvi ndichibva kuno kuSouth Africa ndinonanga straight away pamba pangu, ende hama dzese dze dzakanga dzambondifurata dzakutanga kuita kunge dzinondera ndokuti vakaona kuti ndakaramba ndakashinga. Vana vangu vese ndakaendesa kuchikoro ndega Sisimeli. Up to now vana vangu vese vapedza chikoro. Ndotenda Mwari pana izvozvo. Amen. What a testimony. Wow, guys. Saka ndiringoda kungoencourage vakadzi vese vari mucomment section nevari kunzwa kuti no matter what, kana murume akanzi naMwari ndiwako, zvezvo kunzi hanzi ndozoita zvino ndoita zvino zvezvesisimeli, sometimes zvinhu zvinoramba kushandira ende pamwe unozobva ipapo wakuta kudzingwa unge imbwa. Saka zviri nani kungoti Mwari kana murume ari wangu ndiwangu, isaibvi pasi. Sisimeli kunamata kunobatsira. Inini I'm a living testimony panyaya yangu ndotestifya zvokuti ndotenda Mwari each and every day. Handirare ndisina kunamata, handimuke, handiswere ndisina kunamata, handipedze svondo ndisina kutsanya, ndokuti ndakazoti Mwari akandiyambutsa pamwe pandaisatarisirwa nevanhu kuti ndinobuda. Ndinoyambuka izvozvo. Right now ndiripo Sisimeli. I thank God vana vangu vatokura ende vese they are in good health. I'm in good health. Handina kana panorwadza, vana vangu havana panorwadza, tese tiri vatano. Saka chipo chikuru inyasha hombe izvozvo dzinofanira kutendwa. Saka tinongokurudzira vari mucomment section kuti please, kana uchiona munhu asisakudi usaforce zvimwe zvinhu. Imbotaura naMwari kunzwa kuti Mwari vanokuti Mwari vanopindura. Saka inini Sisimeli vakandidara, even though ndisina hangu murume, handazomboda kana kuita murume Sisimeli, ndakachatoona kuti zvakangofanana, ndane vana, ndine mai vane vana vakuchadei, ngatochembera. Kungopoa nevakadzi vari mukuti wozwa nzi enda kun'anga ibva wazodai, tora tsono ubva dai munhu obayiwa netsono mwana wavanhu. Makasiyiwa mune 27 kusvika nanhasi, hamusati mamboita naboyfriend? Sisimeli ndakazopindawo muno mumwe mujolo wandakangoona kuti hazvishande zve3 months ndibva ndatongosiya. Ndendangoshayawo but makaita 1 mujolo? Ndo wandikatoti ndo wakanga utombori kaserious. Kuchine varume here Sisimeli kunzoko? Kunyeperwa. Especially akatozoti single mother anoteka advantage Sisimeli. Kuzoti varume vemuno especially muno muSouth Africa nikakuda kutoti utomupa mari ndiwo, utomukweretesa mari ndiwo. Exactly. Saka ini ndakangoziva ndikati no, inini ndikandimbomira izvi kana Mwari vachiti vachazondipa mumwe murume, ndaingofungawo nguva iyoyo kuti pamwe Mwari vachandipa mumwe murume, but ndakazongoona kuti hazvisi kushanda, hazvina zvazvinondipa, ndobva ndazongogara Sisimeli. Up to now ndiriko ndiri right. Ndongoudzawo vamwe vakadzi kuti shingai nyange if you are a single mother, shandira vana vako. Ngatishandira madhumbe mudzimba kuti nditori madhumbe zvose aini Sisimeli ndakatobata aini ndikuti aina. Saka ukapotraya kungozvavoida kungodziva kuti inini chandinoda chicha, ndakavinga muno muSouth Africa chicha. Ndainawo murume uya kutotanga undisira mameseji handambokuramba, saka ndisina kukudzinga pamba, ndikati no, iwo watongofanana nebrother yangu, tosangana pababa. Makore usaya feeling yachicha baby. Handisisina kana ndikatokuona totokuona sehanzvadzi yangu. Mukadzi wachina amboda kuti mamudzu akazouyawo kugoko, ndikati mainini, ndakamushevedza zvakanaka, ndikati mainini ndokumbira kuti imimi neni hatina kumbotadzirana, makatonyengawo sezvandanga ndakaita. Saka imimi handinanga ndadaka nemi, ndokumbira kuti mukandiona ndichitaura nemurume wenyu pamwe tichitotaura zvevana, ndokumbira kuti musandiitire shanje, handichambomudi murume wenyu. Ndikati aiwa ndoona maattitudes amunondiitira, ndokumbira kuti tingowirirana, vana venyu ihama dzevana vangu, saka ngatiwiriranai. Saka ipapo Sisimeli ndinotenda Mwari. Plus chandakadzidza Sisimeli, munoziva kuti munondiinspire zvisingaite. Ndinokutevererai zvakanyanya Sisimeli, muchitaura prayer inobatsira. Uchiti you are a prayer warrior. Ndakadzidza zvakawanda pamuri Sisimeli. I learn a lot. Tevererai zvisingaite. Saka Facebook account yandaikuteverera naye ndatone time ndikutevererai. Pakaita zuka zvezvameno zvakaitika zvezveFacebook yangu yabva rambovhura, ndazovhura iyi nyowani. Saka Sisimeli ndinokufollowa zvisingaite, ende futi ndinoziva kuti makatidzidzisa mukati prayer inobatsira. Saka Sisimeli inobatsira namata yakandibatsira. Ndasingakwanisi kudadita nyaya yangu ndisingadonhedze musodzi, izvo zvingadai ndakutochema kudhara, but right now ndoona ndakapora. Ndokuti ndakafunga kuti Mwari munoporesa kana maronda ari muhana, mupodzai rangu Mwari, ko nyaya yangu maitadzawo here Jehovha. Aiwa, havaitadzi.
asi havaita saka ndapindura zvangu pokuti mati varume anotorwa katozodzidza iji what a testimony, you are a good woman. And murume ekwarika acharamba achingosangana nevakadzi vachamushungudza singaiti akarosirasikirwa akatanga very good achiita mari woman. sisimeri. Munoziva kuti dzimwe nguva dzimwe varume vanozvitorera mhepo dzimwe dzisina kunaka. Akatanga aita mari murume wangu sisimeri, ndinaye aita mari ane mukadzi iye akamboita tumari iye zvino sisimeri ari kutambura. Munonzwa imi angove kwanguva yai akuda kutsvaga kwanga yai nokuti sazvinoita ndichataura ndichazodzidzisa zvangu panyaya yemataisi zvangu panyaya yemari. Aiwa tafara, thank you very much and wish you all the best. Matopedzi vana vatokura chiitai kuti vana vapedza kushanda mutsvaga zvenyu retirement plan yenyu makashingirira kwamakabva ndokure kwamakwenda ndopadhuze, rambai makadaro. chokwadi sisimeri maita basa. Thank you my sister, God bless you. And varume vanopenga chiwa, such a beautiful lady, such a beautiful lady chete. Right, varume mirai ndimbokudzai, ndoda kumbokudzisai chinhu wani varume. Anyway, ndichataura pano ndozoita chiri chivhidhiyo futi ndokupostai chivhidhiyo kuti mugosara muchidi varume vacho vagozoona zvivhidhiyo vachiteererawo. Zvazvinoita ndezvekudai. So varume, kune vamwe vakadzi paunoroorana nemumwe munhu munogona kuroorana neumwe munhu mukadzi wokuti anenge aine ropa remari, ropa renyu rikanopindirana kudai. So anditika mukadzi iye anokuvhurira connection yemari, bhande remari. Wanga uri rombe iwe pacho zvako uri rombe to the rombest, risina kana chiri, risingagoni kana bhutsu. Unoshanda, unozama kuita zvese, but mari haibatiki. Kana mari ikabatika munhu wechirume inongoti suru yosvedza mari yoenda, hauoni kuti mari yafamba nekupi. Then mwari wakupa mumwe mukadzi, andi mukadzi ushu andi haashande, but paari pane zodzo remari, because mari ine zodzo. Pane anointing yemari iri paari. The moment you marry this wife, varume dati mumbozvitarisa izvi, vakadzi venyu vaminawo, I want you to notice this. Kana musati mambozvitarisa, kana one day if you are going to be open, come back here and tell me. Mukadzi yoyo haashandi, asi paari ane zodzo remari, right? Mukadzi yawamurora uya mumba kudai. So uchigara nemukadzi uyu ari happy every day, mari inotaka kupinda mumba. Ugotaka kufunga kuti inini ndinonzi handibati mari. Ndoda kupa a very good testimony zvakaitika kwandiri, kwete kuno mumwe munhu. I know kuti inogona kuofenda vamwe vanhu nyaya, but toda kudzidzisana chitaura chokwadi. Mari igotaka kupinda mukati memba, zvotoshaya kuti mari ichiuya, zvinhu zvichiitika, zvinhu zvichivhurika, ushaya kuti zviri kufamba sei, ushaya kuti ko zviri kuita sei, chichiri kuitika panapa. Muyu munhu waunaye ushu ane anointing yemari, nokuti mabatana mave nyama imwe chete, automatically that is also rinouya nepauri, mari inobatikana. Musi waunotanga kuti wakuita mashiripiti uchivata kunze usingasabati mukadzi zvakanaka, akangochema chete, angoradzika. Muzvitarise varume, akangogunun'una chete, mari inovharika kuti nti mari, kuti nti. Vamwe venyu varume mamakarora vakadzi vangu vane zodzo remari iyoyo, zvinhu zvichifaya, ukati hauchamudi mukadzi ukamurilisa akaenda. Right now wakasiyiwa uine motikari dzaishamisa, wakasiyiwa uine mari, mabasa achibatika. Right now look at where you are. Tofamba uchitaura kuti mukadzi yakandiroya, haana kuroya. Uyu ndiye anga nezodzo remari, akaenda nezodzo rake. Wasara iwo, you go back down the drain. Vamwe vakadzi vanongori neanointing dziri pavari dzinovateverera. So mine dambokudzai zvakaitika makore nemakore ekurarama kweduku. Nyaya yacho kune vanogona zobatikana zvavo, but anyway tongozvitaura. Ndichirogwa ndichipinda kumusha kwemurume wangu, ini vasikana, ndichirogwa ndichipinda musha kwemurume wangu. Kumusha kwemurume wangu kuna vanhu vakadzidza. Muri kunyatsondibata mundibatisise. Vese vakadzidza, muri kunzwa, vakadzidza, vakaenda kuchikoro, vakapasa. Muri kunzwa zvokupasa zviya, vanhu vari natural intelligence vese, ani muri kuona. Kwapinda wese zvedu madofo mufemili, ani muri kuona. Asi mukupasa kwavo kwanga kaita vese, nekugona kwavo chikoro nekudii, zvemuza dzimba dzakuti vese vana kugona chikoro, zvotozikamwa kuti muklasi kunongonzi number 1 ndiye hadingi namba, vese ani maona. Asi zvakadaro mufemili mune umwe mweya, maive neumwe mweya waingotenderera. So kuti nekupasa nemacertificates nechii zvese zvezvoka, zvinhu sezvinenge zvichingori down, ani maona. Hapana chinhu chinonyatsobatika chinoitika. Chero vakaenda kumainterview yebasa neumwe munhu anenge ane certificate iri kumashure kweuyu, iri kumashure uyu,
handimaona anosvika achinotogwa pabasa. You get what I'm trying to say, that kind of spirit. Mukuzvinzwisa zvandikutira kutaura. Imbondipai signal kuti mukuzvinzwisa here zvandikuzama kutaura panapa. Imbondipai signal. Mukuzvinzwisa zvandikutira kutaura panapa. Tipei signal. Right. Izvo zvesvo zviriko handitika vese vachitoudzana si kuti vakadaro unoti kondozikama kuti apa vana apa panodhura chikoro ende vese vakapasa ende vakadai, asi when it comes to kuti paitike zvinhu zvinonyatsokuitika kudai kuti zvinodai so zvanga zvisingaitiki zvachose zvanga zvisingaitiki. Anonzi machi watchtower ne-SDA, vamwe vakaenda ku-SDA savadhamu vakaenda ku-watchtower, right? Auya zvedu isu zvedu vana mabharanzi tikutobvawo zvedu nekumasvinguku handingwana tandosvikawo mufamily miya mai mwana ichosvika mufamily seni ndakasvika mufamily ndisingadiwi ndikudze chokwadi ndakasvika mufamily ndisingadiwi ndiri condemn, asi ndichisvika mufamily ndisingadiwi kunozongwanawo chimwe chigurupu chevanhu chinenge chikuda chiri pasaidi handiti ndaiti ndikaenda chiro kumusha kudai ndinge ndiri topic anoona chiro ndikadai, asi kuti ndaingoti ndezvave zvimongozowo kana mukakurira kuti chirikuona kuti ndikoko amen ndaingoona chiginda kureya attitude ichi I don't care attitude, right? Manotification hakuchina tariro, ndosaka nchiti vanhu vadeedze vanhu zvino vanhu havadi kudeedzawo vamwe, hakuna manotification, saka vanhu havaoni malife tariro wotongotaimira. Ndadii paya ndapinda mufamily miya, saka ndichitaka kurogwa nemurume wangu uyu tagara paya mai mwana tagara ani munogona handichadi kuti ndidzike gejo zvekudaro kuti inogona kuzonosvika nenzira isiriyo handi muri kuwisisa. Anga ari munhu kuti aitoshanda handika basa rakanaka, asi chakanga achiita chachisipo chaibatika fara chopamberi pamwari cheko cheko chinobatika dei ari munhu kuti one day ndichamboti ndoita life asingambotipfetsi tichingotaura dzenyaya kudai munyatsokunzwa handimaona hapana chinobatika chaitaura zvaitozikamwa. Saka mufamily vaingoziva kuti tise tingori velevel imwe chete, izvozvo kuti tinongoshanda zvatinogona kungodyawo mungobhadhirawo pekuti mugare, asi chinoitika chinobatika hapana. Handiti ndauzoorogwawo ini ndauya family muya ina handisi kuzvikwidza mombe yemashanga mubabatisise animona ina kuzvikwidza mugamtree, but pandiri ndaisingazvizivi ndanga ndisingazvizivi ndaingozviwa ndichikura animona, but ndasati ndambovoza kana zvichingotaurwa nevanhu so uchikura unenge usati wambonyatsa kuzviexperimenta usingazvizivi. Ini pandiri guys pane kamwe kanhu pane chimwe chinhu chiripo, so pane rimwe zodzo riripo, so handingati ilaki nokuti zvemalaki izvi idzodzo ringori pandiri so rekuti ndakasvika even panonzi ndikatora ivhu chero ndakunotengesa ivhu handika haridzokire sati rakakwana ivhu rera kana riri ranga rakazara plastic rodzoka ratapudzikawo pane atomboti chererewo rimwe handimaona, chero ndikati ndikutengesa pane chinotombonongwawo handimaona, ndozodzo riri pandiri pandakana muchidangarira pandai kudzai ndichiti ndakatanga kundoberekereswa bhegi namai vangu rekunzi enda nondikorekta madhoiri, vaona one trau yavakaita yekuti ndakafamba neshamwari yavo ndichinzi enda unondikorekta bhuku iri indanavava vanokuita zvikwereti, ndakanopiwa mari sendinopiwa mari nemunhu wese aivanyima kana muchikurangara nezvanambokudzai pano newese aivanyima akanondipa mari ndikaenda nemari yakawanda kudai mazuva iwayo kuSouth Africa ko achiri ma3000 rands ichiri mari inohlisa. Vakati nokuti vaiti vakasvika panapo vonyimwa chikwereti hanimaona, voenda apo vonyimwa futi chikwereti vopuwa pamwe vonyimwa chikwereti hani muri kuona. Ini pavanyimwa pepa ndikanotevera kudzokera kumashure kwaunosvika ndatumwa mari yangu mari namai vangu ndaipiwa mari iyo pavanyimwa ipapo ndosvika ndoendapo ndonopuwa mari iyoyo hanimaona, ndopinda futi pavanyimwa apo pavanzi handina haiyo cheleti mukodzi kukupa utlele mafele akwede ehlayo ekwede ehlayo handimaona, ndozvavaiudzwa konzi muye next month this month handina mari shamwari indopinda pano ndatiwa mari yamai vangu ndaidzoka ndakabata 50 rand kana ine ndapiwa na100 rand yani ndapiwa ipapo hani muri kuona. Ndakambozvitaura saka ndokushanda kutaka kuti ndizoti ndichitaka kuti ndikwire ndichienda yes business ideas ndichienda kuSouth Africa because vaitoona kuti ndikamutuma uyu unodzoka nemari iya. Ndikati dai mudhara wangu aifarira kuti madhezi iwayo mudhara wangu aidhiraivha mabhazi anobuda kunze kwenyika uko aiti akaenda kuZambia akafamba nebhazi rekuzambia supuko riya akadzoka akahodha majini kana kuti kudini ndaingonotora majini aya chero ndakaenda nawo pamuyambo pa6 pepai majini aya ndikangosvika nkagongodza kudai ndaidzoka nebhegi risina chinhu majini iwayo ose anenge atengwa vachiti majini anotengwa kechi ndoti atengwa handimaona. Saka vakabva vakurumidza kuzvinotisa kuti paive nekazodzoka ine kwandiri ndaishandiswa front yekutengesa zvinhu zvekumba kwedu yesekai
handimaona chero dzingave huku chero chingave chinda chaiswa furande yekutengesa chinhu chekumba handimaona zvinove zvakazita kuti even padanda kukudza ichiti takatanga kuti kudhara tichiri vana vadiki madhoiri achatyisa aya tichiri kutokurawo tichava kupinda muno muchiti takutanga kuti takuita zvokutengesa madhoiri takakwanisa kutenga stand at the age of 19 kudhara zvichanetsa because ndakanga ndichitengesa madhoiri ndaibhadhagwa zvinhu zvanga zvichingori mandiri esi mavelas handimaona zvinhu zvaingori mandiri saka ndapinda mufamily miya ndave nemurume tagara tarorana nemurume tagara handimaona takuita zvinhu handimaona murume izvo zvakatanga kuvhurika kudai I remember tichitanga kutenga our first car was chigolf mozviziva zvigolfu zvigolfu tunofamba nevakomana kwete tuma-edited version twakanaka tugolfu tumwe tumagolfu tumwe twaingoriwo tumagolfu machiziva twakasimba so that was our first car chigolfu chiya tichibva nechigolfu checha tichienda nacho kunosvika pamusha kudai so chigolfu hachina kufadza vanhu guys chigolfu hachina kufadza vanhu chachiri cheredhim kala so hachina kufadza vanhu muri kunzwa waingoona neaction dzevanhu kuti vanhu havasi kufara handimaona right tabva papa tadzokera atakazodzoka I think it was after 8 months or so takadzoka tine mavhiri madukuduku nditonotulakadzi takadzoka taane polo handimaona takadzoka taane polo ndikurangarira kuti polo yakaita musindo muri kunzwa zvazvokuti maenda kumusha ndichi vanhu mangoungana mese kuno vanhu vese vanongouya moungana payadhi chii nevamwe kumaraini and everything hama dzangu dzakaipapo handimaona plus famba pachifu kapa pamba pachifu pamba pawo ndipana chifu handiti mudhara akazoshayika akasivanga vari chifu saka pamba panozagara pakangozara paduduka nemazibhota akadai so handimaona tasvika papa tadi tanechimota yamota dhiyani kudai hazvina kufadza vanhu pakabuda mashoko ekuti uyu mukadzi wemasvingo uyu watakavigigwa pano ushu mukadzi ushu akatorombesa mwana wedu akatoromba pakaita umwe munhu weukama ipapo akakonfesa kuti ini ndakatofamba muapostori ndikaudzwa kuti ushu mukadzi ushu mwana ushu pane zvaakapa ushu kuti vabudirire nokuti mufamily zvanga zvakajairwa mufamily kuti hakuna nedzidzo dzavo dzese neintelligence dzavo dzese dzinongori intelligence yenyama handimaona asi hakuna chinhu chinobatika chapakuita mari dzavo dzaingotsakatika saizvozvo zvinhu zvanga zvakatonyorwa mufamily ndikukudza ichokwadi guys you learn from it kana kuti you live it handimaona zvinhu zvanga zvakatonyorwa zvanga zvakatoprofitwa handimaona zvanga zvakutomanifesta kuti hakuna munhu saka zvakashamisa handimaona kuchinzi uyu ndiye atenga kamboya neichichi azotenga iyi handimaona pakaita mutauro kanzi uyu afanira kuti aonekere pano pamusha because anenge ane zvikwambo zvake zvaanoya nazvo handi muri kunzwa right tadzokera papa yakanetsa nyaya iyoyo ndikamiririrwa nana baba munini vanina mudhara nanani kuti munopenga here handimaona vanhu vanenge vasina kuzivika havana kuziva handimaona havana kuziva tadzokera after nomunga 2 years or 3 years so takadzokera kumusha akaine mota ipiko aine BM X3 ini ndiine kosa munoziva zvimwe zvinhu zvekuti unenge uchiti kuinda kumusha tikunoonesa vamwe zvakare matokangamwa tikunoonesa vamwe kumusha kuti zvinhu zviri kufaya handika iye ane BM iyo X3 ini ndiri kumasoro notera nekakosa kandai kuzani ndakazobigwa kuhubro kaya chiti ndakatsvaga mota mbiri ndabuda kudai mota yandapakapa kudai mota yarova pasi yainda dandasi ndakaishaya apa ndisati ndasina kusatrek apa ndandisina kana ndisina kuisa painsurance zvedu masimba izvi handimaona mota ikabva yarova ichiri nyuwani taenda dzakaregedzana kudai pakaita kutaura muziva kuti pamusha vanhu vakaita kunongerana matombo akadai kuti umwe achiti ndodzipukanya mota dzezvikwambo ngadzive pano mota dzezvikwambo idzi ngadzive pano handi muri kunzwa munhu wese angave nemindset yekuti pano pamusha zvakanyogwa kuti hakuna saka uyu zviri kufamba sei zodzo rakanga rauyawo neni guys ini ndagara pache zvangu nditori munhu wezodzo zvandotoziva ndiri munhu wezodzo ndinoshaya sezvinoshaya vamwe yes of course but samwe tikagara pasi ndikangochema kuti pati mwari pane zvinotoitika handimaona ndinotozviziva izvozvo pane ndosanoona kuti kazhinji kacho hazviri kuti ndinenge ndine mari but pakaita munhu ane dambudziko handirwadziwi kuti nditambanudze ruoko rwangu ndichipa umwe munhu because the story of my life my history yeupenyu hwangu ini ndoiziva
Animaona handirwadziwo kusara ndisina pamwe munhu because ndakugara pasi ndikangotanga kuti ei but handakana chiso kandoita sei kana muchinanyatso kuona kuti zvinongodai kazhinji kacho zvinhu zvacho zvangu zvinongovhurika kudai so zvotombondityisa kana neni sometimes ndotombovhunduka kuti but sei vamwe vari kunetsika kudai zvangu zvangodai zvangu sei zviri kudaro animaona zvotombondibvundutsa inini pache zvangu but ndakazongodzidza kuti no izodzo mwari kana wakangokuzodza zodzo zviri pauri and it's not like zvinoitika kumhuri yedu yese animaona kumhuri yedu kune vanhu 2 vakadaro animaona inini nekamwe kahanzvadzi kangu kune vanhu 2 vakadaro ndichakudzai nyaya yehanzvadzi yangu yakamboitika munyatso kuunderstand vanhu vanetsana zvikadzi zvimwe zvikwambo vamwe vanabamini vangu vaningine vanonga mazitombo zvikaita zviputsa zvimwe zvingachibve muyadhi medu zvimwe zvikwambo wati ari kutivharira kutite mari ndianongoita mari oga zvakabva zvanetsa animaona musiwoyo takavata usiku tichifamba tadzingwa kumusha nenyaya yemota bhiridzi tikavata tichifamba iwe tichidzokera kweriyo tikazosimuka tichidzokera South Africa tadini tadzingwa kuimaita zvikwambo zvauyiwa nazvo pano zvejoni handimaona zvikabva zvatikatombota nguva chiti ini hanchaindikwa miromo inobuda kuSA kwacho kwatanga tapinda ikoko handika zvinonetsawo zvinhu panguva diki asi zvaingositara zvakatanga ngovhurika kudai ndikakudza kuti mapepa emuSA chaicho ekugara mapepa emuSouth Africa chaichoko vamwe vanoshungurudza vanhu mozviziva imi havange zvokumanya ndikakudzai how we got them munovhunduka imi munoshamisika easy like play easy mufunge sekutamba sekuseka handimazvona zvaingodaro kunodai kumabasa ndirikurangara first job yavo yakati zvitaka first man South Africa ndakaona basa iri ndakambokudza histori nchiti patakambogara kumwe kunonzi kuBakersfield kuna mumbiwa ndaiwirirana navo vaita zvekunamata vachiti ndaona ngaapply ndaona awana basa kumaini kuti ndakambokudza nyaya iyi pano hamwe mbuya so vadaro ndobva ndaenda palaptop ndobva ndanodaisa ndobva ndangosangana newebsite yanga ine basa paitonzi pari kudiwa vanhu chichichi ndobva ndati apply apa ndabva kuudzwa ku-all-night prayer kwambuya kulipopo kuBakersfield kwataigara ndikati apply basa ndisingatombozivi kungoti kwaikudiwa ndakati ndaona ndikati apply apa kwavakaapply kwandakabadze kukondokwa kwabva vadedzwa kuinterview vachienda kuinterview vakaenda kuinterview 8 o'clock maofisi achivhugwa na 9 o'clock wakatofuna chiti basa ndatiwana basa ini kulimpopoko iye vari muRustenburg vachiti ndawana basa just like that antimaona ndikati saka zvinhu zvaingovhurika kudai hazvina kutanga kudi kufadza vanhu mufamily hazvina kutanga kufadza vanhu mufamily zvakatanga kudaro vanhu vakatositanga kunyatsa kuzvinzwisisa animaona kuti izvozvo mushure mekunge one day pakazoita mari iyi regai ndiijambe inomutsa zvakawanda iyi regai ndiijambe nekuti ndinofolowiwa nehama dzimwe dzinenge dzakawanda dziri mucomment section regai ndipajambe pane jusi chairo asi regai ndichiri jamba zvangu jusi iroro ndedzemufamily takazoti mumwe paita rumwe rufu kumusha uko taenda kurufu tagara pasi ndakunyatsa kuchivatsanangurira history nekuvaudza nyaya dzesedzo idzi vanhu ndopo vakatoti ndikati munoziva pane pamwe pokuti ndakambokwidza pane patakambombera kudza ndakamboita iJerusalem family mangu I can't tell you because zvine zvinhu zvemufamily imi mukufamily kwenyu kune zvimwe zvitori zvokuti chero mukadiya mufuma akazozvitaura pasocial media nditi especially when you know kuti une hama dzinenge dzichikufollowa zvinogona kuzokonzeresa family so that's the part of it I cannot talk about it but panogona kuza ndipe kudai ndakambokwidza umwe munhu chibva kugweru chinda kuvamwe vanhu 2 chibva kugweru vanhu vekugweru nyaya iyi munoiziva ndakakwidza vanhu pacathedral hall ndichidzokera kuSA handika ndanditi inini murume wangu hanzvadzi yangu handika 3 murume wangu nehanzvadzi yangu vakanga vakabva kumba vachimwadoro handimaona vamwadoro daro ndobva ndati handisi kuzodhiraivha vanhu vakadhakwa handika plus mapurisa kuZimbabwe murodhi ndobva ndatora motikari handitika ndobva ndati garai kumasure ndobva kugara masure saka vanhu vanenge vachimwadoro vanenge vanovata ndikati sina kumbosvika uku vanenge vavata ndobva vagara kumasure pacathedral ndobva ndakwidza mwe mukomana handimaona ndakwidza mwe mukomana nemukomana ndandatora madheza okay takabva kumba chiti hanzvadzi yangu mukomana aifa kunogera kusaluni yangu saluni yekuzi ndakachekeresa mai muchaiziva iya yekumboita mbiriya ndikuti ndakachekeresa mai iyo iyagoriya hameno kuti mai vangu akatsofa kusati ndatombenda kana South Africa kuti vakazi vachekereswa kupirini hameno mukomana aifa kunogera pa6 anhu munomuziva vanogara anonzi Zambezi anozikama pa6 zvekuti 2 anogera stereki hanzvadzi yangu nemurume wangu tisvika pacathedral ava 2 vaimwa uyu Zambezi uyu anga asingamwe then uyu wechi4 uyu mukomana ndakamukwidza pacathedral tichienda kuSA ndichiti ndoda munotaura naye ndobva ndati mutigara kumberi imi migarai kumasure ndobva vagara vari 3 kumasure ndobva gara kumberi ndichitoti hanzvadzi dzangu tifamba tichitaura nyaya takafamba
tikabva tikanopinda mushurugwi, tichibuda mushurugwi takunopinda kuchivi tenofu handika bva tamiswa nemapurisa. Tamiswa nemapurisa pachivi tenofu papa handika zvikanzi munhu wese budai handi svika ndobva zvanzi vanhu vaimwa doro handi kumasure ndobva tatestwa ndobva ndanikoti aiwa ina handisi kumwa doro ndiri right and everything handika yeaccident haiwa ndikuda kungoidzokodza kune vasiri kuziva hanimaona ndobva vanhu vadini vanhu vadzokera mumotika zvikaidzokera mindi ndobva tafamba tadarika inonzi ite rutenga hanimaona ndobva ndamiswa nemwe mupurisa but mupurisa akangobuda pandisina kuona chabuda nekupi ndobva angokakana pari akutondimisa da ine ndakatsika motikari ndobva ndati handisi kumira dei ndakabata mabreka ndairi kuna norova madhirabha avo ndakabva ndangodarika paangodzurika ndobva ndadarika hanimaona ndichienda ndobva afondora wangu ari kumberi kuti batai mota yakati tifambe nemabva 10 km chitatiza mapurisa ndobva ndandakamirigwa nemamapurisa ikoko handika zvikanzi license ndobva vatora license yangu handika zvikanzi mozotevera kuchiredzi kudzokera kumasure kuchiredzi kutoenda nelicense ndobva ndabhega mupurisa takabhega mupurisa mupurisa akajamuka tikabhega mupurisa mupurisa akajamuka mai mwana akati munotevera munobhadhara iyi yavo iyi unonzi spotify handika inotobhadhara spotify because muda south africa mutiza mota ine masouth african number plates animaona ina ndina kana dola ridaive ndine marandi zvikanzi titori marandi titora zvazoda kutofikisa da madhola takadzokera bheki hamene kune imwe growth point takatevera kumasure akabata license yangu mai mwana ndisiye hazviiti kuti tinokwanisa kunotsvagana nemadhola iyoyo kuti ndikwanisa kubhadhara fine handika takazobhadhara fine zuva ravira ndofa kuma4 ndobva ndadzokera parodi handiti ndadzokera avari kungoma kavadhakwa manje vavata kumasure varembera vese kudai ine mukomana totora nyaya tiri kumberi tadzokera kumasure moziva rodhi yanga isati yagadzigwa rodhi iyi yekuvambeti bridge rodhi yaya ichiri diki papa tikudhiraivha tiri pakati pemagonyeti mai mwana ndiri pakati pemagonyeti paya handika tiri kufamba tiri kuenda mai mwana munhu wegonyeti anga ari kumberi kwangushu akabva atanga raibva kudrc akabva atanga kuvata ndakanozviona pekutanga ndikatotaura nemukomana anda ndagara ndichiti bamwe mukonere zvekudhava zvita munhu ushu bamwe vakati dema iguru zvakona madarika gonyeti iri munhu akadai anokonzeresa hanimaona because aitodai so achidai so zvitodza ari kuvata hanimaona ndikati no kana tasvika kupi kumberi kokusina mablind sports ndomudarika hanimaona because uyu anokonzeresa ndagoziva kuti anotokonzeresa inini handakuziva tatifambe tiri kumasire kwake hapana pekuti unokwanisa kuovertaka pane one line handi kana pane one line pakati you can't overtake tikutevera pai tikufamba handimaona kumberi ndazoona manje pari kusplita maline pekuti now I can overtake handi ndobva ndatanga kutoindicata ndichiovertaka toda kutiza munhu ndasvika halfway pakati nepakati akabva atanga kuvata mai mwana musoro ndobva watanga kuuya kwatiri kude ndiri muleni iri handisi kuenda kutesa ndakadai iye ari kumasure ini tiri kumasure ari kumberi handiti dai kada kutesa indicator ndi ndakutoona overtake nditika ndikusa indicator iye wadai nemusoro kwandiri kuinda kundivharira mai mwana ndobva zvekuita munhu ndikati munhu yatovata zvishoko uya musoro watokundivharira murodhi taiva unopinda mukati memusoro ini apa kwatosviba kwakuma6-7 ndobva ndateka ndibude murodhi ndobva ndatobuda murodhi kwandiri kubuda murodhi handi igomba handida kuziva kuti igomba usiku ave usiku kwau ndimoona ndikutiza uyu ratovhara rodhi kudai semusoro ya panoti ndinopinda ndikati ndikandibude murodhi nounobuda murodhi kanodiyo kanobuda kanopaka kunzoko ndabuda murodhi kudai soka ndigomba memwana takanoti chipa kunobuda kudai ndobva tanoflya kudai ndobva takaflya kukunguruka rutatu kudai tiri mukati kudai chidai moti ava vari kumasure kangovata ini nemukomana ushu wandakwidza ushu tisiri kuona zvikuitika memwana mukomana ya atobatirira kudai so indabatirirawo kuti panonomira mota paya tisanorovera hanimaona atobatirira indabatirirawo pasteering kudai so hanimaona tichinoti motikari pasi ichinoti yakanangana nekutosana pamuti kudai so haina kuzonorovera pamuti but takangosara pakadai so tirovere pamuti ichibva yanoti pasi mairira macheso akaramba achingorira memwana maebhig anga atoputika ndo akatisevha kusati kutenga kwake tamuka ava vari kumasura handionga vakadhakwa vanga vabvisa mabhanda aya ekumasura aya handika one azadzi yangu chiwindo chekumasura ichi checha chakabva chabva handimaona ndobva abuda aflya amene kwaakainda kuti akanowirepi handanga akadhakwa handiti umwe mukomana uyu uyaya wandakwidza kugera musoro yaya handika ndobva abudawo nepahwindo repapapa hamoti wakabudavo sei kuti rakatsemuka ndobva abuda ndobva amene kwakanowirawo handimaona munhu pakanomira munhu pakanomira mota munhu akabuda murume wanga akaisa bhandi agere kukona saka bhandi rakaramba rakamubata vamwe vanga vabvisa mabhandi aya ndiye akanosvindura do ropera accident kai achinobuda kudai indakamhanya kuti ndikafunga kuti mota inogona kufuta petro kai ndakabva ndamhanya kunobuda vatina kune mukomana budai ndobva mota inogona kufuta mubva abuda handimaona bva tabuda mubva tamira murume unobva abuda kuti chichaitika handimaona
tikati accident chichaitika takusanangura paya iye apanchaona kakavata takuti akuti kotsano vaidepi ndikati tsano vanga vari ko muzambezi aidepi gaizi usiku nemalaiti emafoni kutsvaka vanhu accident pamunoona tikana Mwari vachida ngokubvisa isati yakwana nguva ka havakutori vanokusiya mamwe magonyeti anga ari kumasure akaona zvakaitika vakabva vatomira same time vese ndobva vatoona kuti accident ndobva vatomira mbva vatanga kutofamba chiya kuti vada titikwe vakatouya vakatoungana vasangana nesuwo totobudawo mushoko andika vakati tamuona kwakune mota imwe yerelwezi yanga iri kumasure ikati munhu wegonyeti tamuona regai timubati timudzingirire ndobva vadi vatevera vachimudzingirira akanopinda panonzi pamwenezi panopaka magonyeti akawanda paipai anomaona ndopakanopfekera gonyeti rake muyamiya takatomutaya kuti gonyeti riya nderipi asi takari kuona tichaziva rakanopfekerana pane mamwe ndakaona kamagonyeti aya vanomira pakati pemamwe akatona ndakonzeresa ndobva anomira vamagonyeti vese vakaburuka kudai so apa manje takutira tatiri 5 tabuda 3 hatisi kuvaona vanhu nemafoni usiku kutsvaga kudai kutanga tichidzokera nekwamwe umwe akati mota yabuda yamanya yakabhururuka yakadai ndaiona umwe oenda kuti ndifambai vakadai tichitsvaga kuti nditi vakasvika siku kogaizi nanasika zvingori shamiso muzoti takawana hanzvadzi yangu akadari unconscious akawira 1 kilomita kubva kwatakawira kuti takasvika ngosei nanasi hakuna anoziva 1 kilomita kubva panga pane mota kuti direction iyo yakaendeswa sei nani yangosara ichingori mystery guys kuti zvakafamba sei mukomana uya zambezi uya hatika ndiye akazowanikwa ari kune rimwe opposite side kuti wakaitavo sei opposite side nanasi hatina akavhurika nekiri babe kwangu ari kufona hello hanzi musamute uda kuzwa kuti vachitakira mabeo kwangu iwe tadusadaro anomaona tadini papaya zvabva munhu tazomuwana ruoko urwu rwese urwu rwatyoka ruoko kako mabhonzo ewhite pane mabhonzo ewhite ari apa guys apa mabhonzo ewhite ichi chiri chega chakadai so ichi mabhonzo ewhite ari uku anomaona akabuda pachena takamuwana hanzvadzi yangu abuda avhunika mutsiba kuda kunorovera kwakanoita pasere papaya avhunika mutsiba haana kunzwa pain same time because anga akadhakwa hanimuona avhunika mutsiba uyaya kudai negumbo hanimuona tavanonga papai mapurisa abva titodonidza mapurisa abva asvikawo tativanonga takuedza kunonzi kune shiro hospital nevanava vatomhanya kune shiro hospital kwapai vatosvika papai driver wacho wetrio truck hapana saka mhosva inosara yakabatani iwe driver uyo hapana kauyu umoyo kanzi motombogara pano kusvika kuti kana vakafa inenge yachitonzi capable homicide kana vararama tisagira ipapo guys vanhu vakazorarama zvava vana kufa mukomana uya wandakakwidza uya yatika akangobuda wasina kana scratch takaona zvakaitika saka we prepared ourselves hanomuona mota tiri mudenga mota iona kuti zvakadai so hanomuona saka akabuda asina scratch ndikabuda asina scratch yakati message chinosvika kumusha uku kudzokera panyaya dzekunzi kuromba apa ichinosvika kumusha uku zvikanzi takakudzai kuti akaromba mazviona kuti anga uchekeresa vanhu mazviona kuti anga uchekeresa vanhu ka akatoromba vanoida chatochekeresa pakabuda mutauro nenyaya yekuti vanhu vanenge vasingazivi zviri mumunhu munhu wese vanhu mozati vanhu vanoita zvemushonga vakaona zvinhu zvavanofunga kuti zviri weidi mufamily mavo vanobva vafunga kuti kwakarombiwa hanimaona ini mushonga handina handiuzivi handibati mushonga handisi munhu anobata mushonga ini hanimaona ini ndiri munhu anogona kuzvinamatira kana zvakakudza chai chako ndinonamata zvokuti ndinoumburuka ndigodai ndigobuda madzikwa ndigobuda ruti ndigodikana ndichidanyatsoda kuti 1 to 1 namwari wangu mwari vanondikonewa musi woyo ndichigwa navo kwete zvokutamba handimaona kanzi takazvitaura uyo atodai somai mwana honai vanhu vangu atofa nguva totochekereswa yesipipi vanga tochekereswa vanhu kwai kune vanhu vabuda mabhonzo azodai mufamily bhonzi kufamily zvakame chishamiso handimaona isi ndekuti vabvunze kuti vanhu vari sei vave vari concerned kuti saka mota dzaparara saka mota yaparara here vanga vari concerned about kuparara kwemotikari vanga vasiri concerned nezveupenyu hwevanhu vanga varimo handimaona
vakatozotanga kutoti maybe unana 10 years back uko ndopakatanga kutoona kuti hapana zvokuchaitika uyu munhu yatongoriwo wakatouya pana patongori different because ndakazotanga magame ekuti madhiri ekuti ndaona kuti hakuna munhu ari kuhasi lako ndikati nangari zvokuti kwavanotaura nezvavo izvo ngagatsvaga mari nchitikwa ichii saka pane padaimboodha makango matipota yaya nemablankets nechindi chindi sako ndoendako ndoga ndinonyatsogara ndichidirisa anomaona saka vachichazotozoona voona vamwe kwaimbonzi kune vamwe vanhu vaimbouya vainda vasina kana kumbotengerwa ida ingoti ngodai so ndaidzokera masaga angu zvinhu zvakati timai mwana ndichitoti ndototakura ndotodzokera nazvozvo saka vakati tana kutongojaira kuti uyu munhu uyu ane lake rake andori neropa rake andori nezidzo rake rakangosara chi nerevamwe ani mazvona saka back to my point yangu iri kuti ndikuzama kuudzai kuti inini taura chokwadi baba vekwangu ndichatry away kuti ndivaudze pano vanokuudzai kuti ndakawana mukadzi ane forward vanokuudzai kudaro kuti uyu ndakawana mukadzi ane forward chero zvikaita sei mukadzi uyu handimusi because forward yangu iri pamukadzi ushu vanotokuudzai vachidaro forward yangu iri pamukadzi ushu anondivhurira zvimwe zvinhu zvandeni ndichifunga kuti hazviiti zvinovhurika nekuda kwake mukavabvunza vanotokuudzai kuti zvinhu zvakawanda zvinovhurika nekuda kwemukadzi iyei vane forward maya forward yacho inotikira kwavari andimaona saka pane vanhu vekuti ukaroorwa kune vamwe varume kuti ukaroorwa naye nhasi murume ane mweya wekumusha kwake mweya wakatotaurwa kudhara mweya wakatodhiklewa kudhara kuti haafi akaita chinhu chinobatika hazviiti kuti ati aite chinoonekera iwo wapinda wadanana naye hauzivi makuirani animaona warogwa nemunhu yayo antika zvinhu zvake zvotaka kuvhurika kudai so nekuda kwako iwewe ndosaka mchina vazhinji chinzinasi wamusiya iwewe wabuda wamusiya munhu kunonzira verombe to the rombest mushiya kuti zvakafamba sei asi dzanga dziri mari dzemushonga iwewe wakanga wanda nezodzo rachona ukabva nezodzo rako handika asara ari iye akazvimiririra handika nezviya zvakadhiklewa kwavo zviya saka zvichamanifesta anotaka kudzokera back pasi kana wakasiya ari zviri zvinhu chaicho ataka kutengesa kuti angosara ari pazero zvinofanirwa kuti zvazvinotanga kuita ipapo hanimona saka kune vamwe vanhu vakangosikwa nezodzo so hanimona rekuti zvinhu zvake zvinongoendeka umwe anotaura chinhu nemuromo kudai chobva chatoitika ipapo just to speak the word chinhu chinobva chaitika ipapo saka varume dati muzive kuti zvinhu zvakadaro zviriko vakadzi vakadaro vakawandisa variko vakatowandisa hamusati zviongororei pavakadzi enyu vamenavo zviongororei vamwe venyu varume vazhinji mutori marombe kupedzisira marombe shield yako mukadzi waonaye ndo shield yako ndo iri kutovhara zvakawanda nekuti ndiye ndototi pasare mari yekuti utenge bhurugwa rekupfeka otherwise tingadei tichiona magara ako uchifamba panzapa magara ako tichimaona chionekera usitadza kana kutenga bhurugwa chaicho forward yako iri pamukadzi waonaye so iwewe iside kuti ufadze mukadzi uyu agara achismaila zvinhu zvenyu zvigare chivhurika uri kumuchemedza everyday uri kumuhurira everyday zvinotinki kutsama kudai kuvhara kudai so zvinotinki zvokuti notaka kuti mukadzi yakaene hapana it's because she's angry ngirozi yake ngirozi yeforward ingirozi yemari watsamwisa ngirozi yake uri kumuhurira everyday ane stress everyday ane bp haiuye mari haiuye mari zvakangofanana nepakambani pamunoshanda basa rimwe chete mese muri vana mahobho pakambani pamunoshanda but same salary yamunotambira iyoyo umwe right now akatotenga stand ari kuvaka handika umwe ari kuti nini kana kusapera kwamwedzika anofanira kusvika asina kana mari yechikafu yekudya but same salary yakafanana salary yenyu yakatofanana because zodzo rakasiyana mari yakafanana but zodzo rakasiyana vana madhumba hanzi namaipesi ndiri madhumbe mwana wepesira kuita form 5 kune namadhumbe ari kutotambira pamwe tikavabvunza vanotambira 3000 kana 4000 kuna madhumbe ari kutambira 10000 asi ari kuchema everyday kuti mari yangu haisi kukwana ndiza kuenza nawo chikoro ni mari yangu haisi kukwana but ari kutambira 10000 uyu ari kutambira 3000 na 3.5 ari kuendesa vana kuchikoro mwana atoye kuyunivhesiti zodzo rakasiyana ndo paya panonzi vanopinda vose muzvitima vachienda kumadhoiri asi chabuda hapana vamwe vachinobuda chichinobuda vamwe pasina chinobuda asi mukuita basa rakafanana muri kutenga stoku mese zadza stoku dai chinotengesa but kune umwe anotengerwa mungodzoka nazvo zvakadaro zodzo rinosiyana ande muri kupadzisai papapa saka varume imboongororai vakadzi vamugere vamwe mugere nengirosi varume imi varume kana muripo makatatisa mucomment section vamwe makatogara nengirosi chaidzo
but because une pride haudi kuti ndimuudze kuti hauzviongorori because hauna nguva yekuongorora mukadzi wako. Imbozviongorora. Une kirozi yekuti ukanyatsoteerera zvaanokuudza kuti ngatimbodai, life yako iri kuenda forward zvokutodaro. But une kaumbimbi-ndoga kekuti inini I know everything. Ndotsase panapa kumbonorera nderangu ucharamba uri palevel ipapo. As long as ngirozi yakagumbuka zvinhu zvinoramba zvakavharika. Zvinoramba zvakavharika. The same, the vice versa is too also the same. Kuti kuva vakadzi futi zvakare zviriko futi vakadzi vanenge vaine forward. Mukadzi anobva auya anomona oya nespirit of stagnation ari munhu wechikadzi zviriko guys. Mukadzi kune vakadzi kuti murume achitambira kudai so anosarenda pay yake kumukadzi. Murume ane zodzo. Pay auya kusarenda pay kumukadzi wake. Mukadzi what does she do? Anda kuno musiwo yekutanga hazvina kuipa kwenda nodya kuna ndosi. Handika anda kuna ndosi toti ika first day wana nodya ndosi mwedzi wese. Handika mangwana anenge akahodha doro. Pachimwa doro pamba. Ane mweya wekuparadza ari munhu wechikadzi. Kune vanhu vakadaro. Spirit of stagnation. Murume akaudzwa kunzi ukatambira mari unopa mukadzi mari. Unosarenda mari kumukadzi. Mukadzi mumba hamuna kana sofa rekugara. Hamuna mukadzi akadzidza. Asi mumba hamuna kana sofa rekugara. Mari kana kaibata kudai mukadzi apuwa nemurume ese inoti kunge yafuridzwa inopera fast. Muzvibvunza kuti ko chichiri kuitika because mweya uyu wekuparadza, mweya westagnation uri kumukadzi haana mweya weforward. Imbozviongororai kudzimba dzenyu. Ane mweya pakati penyu pane mweya mumwe anenge ane mweya weforward, anenge ane that spirit yezodzo iroro reforward iroro ari panenge ari but menge musati mambozviongorora chete. Imbozviongororai. Mumbomurega mumbomulidha mumbomurega amboita zvimwe zvinhu achiita madecisions muone kuti hamuende forward here. Kubva musi wa1 kusvika musi wa15 anenge achidya mastodido every day. The whole area raini rese rekumba kukerefa kuona kuti pamba apa papa ine party. Kune dzimba dzinosvika kuti every month kunoitwa mapati. Anoziya every month kana baba vakatambira pamba panoitwa party. Mai havashanda santa pasina shamwari dzavo. Ndo vanohosta shamwari dzavo. Ndo vanotenga doro rese rinenge chimwiwa ipapo. Ndo vanotenga nyama isi rinenge chigodywa ipapo. Shamwari dzinongouya kuzodya. Mweya wakadaro kudzokera kumashure. Asi mumba hamuna sofa svinhu rinoonekera rekugara. Hence my husband always saying ukafara iwe uneta mari I have to make sure you are happy. Your husband discovered something maybe chongo singazivi iwe Rosie kuti kubva panakasangana nemukadzi uyu zvinhu zvangu zviri kuvhurika. Pane zviri kuitika. Kana ngaimbori nemwe mukadzi kumashure murume wako antoziva kuti pana ndina uyu zvinhu zvangu zvanga zviri nti hapana chaifamba taitokwanguva zvokutodaro uyu zvinhu zvangu zvinovhurika antozviziya. Imbozvitarisai kudzimba dzenyu muone varume munotovharira girozi dzamunadzo dzichichema every day. You are closing in your blessings. Blessing rine mukadzi uyu pane kuti ritapukire. Zodzo rinotapuriranwa guys. Zodzo rinotapuriranwa zodzo. Mufunge pane kuti ritapukire rinde kwauri iwewe kumukadzi kumukadzi wako richiya kwauri. Zodzo rinoramba rakamira hariuyi kwauri rinotiza because utori shumba pachezvako. Uri shumba pachezvako. Zodzo rinotiza. Saka ucharamba wakamira ipapo. Hanzi ex wangu anogara achifana kuti forgive me zvinhu zvangu hazvisi kundifambira mushe. Yes, because you heard that iwewe naiye spirit yenyu muri tudai zvaka zvakaenderana. Papa ine mweya weforward. Papa ine mweya weforward. Ukatsamwisa munhu murume wangu anozviziva dai angari pana mbokudza mukamubvunza ndikagumbuka ndikapopota kudai so ndikapopota ndikagumbuka anotaura achibuda kuti vamamoyo ndiregererei vamamoyo mazoti anga chaimboti afoko obuda kudai so pane zvinoitika kana kubasa chake chako pane zvinoitika zvinenge zvichida iye ripoti yake akazwa zvinotisa akapesera kuti kwai ini mwedzi uno ndakapa mastandi vangu mari yerenti ndakabva ndanzi handei kunotamba bheti mari yose yandakamupa yakapera ndakatarisa sikana naidzaishe unobvumira chii zvebheting mumba mako? Why are you allowing nyaya dzekuti mumba mako muitiwe mubhejwi iwe uripo? Yes, Tobela, you get what I'm saying? Even me, ndikangogutla kugumburisana chete akangobuda chinda samwe ndakagumbuka asina kuto ndinyengerera ka. Anotokuudza ndotozviziva.
ambatipesatanga kunyora mameseji tsamba pamameseji apa kuti mamoyo kani sori kana mamoyo wangu mamoyo womuhle aniona ndopedza ndaseka anotozviziva saka pane pambokuti varume havazviongorori zvinhu izvi asi nasinda kufurai maziso mboongororai mapatners enyamugere nawo kuti akaita sei. Vazhinji venyu varume makaroora vakadzi ava musina une bhutsu yakatsveyama yakanga ichiita kunge ichati mhoro ine muromo uya wokumedza Jona panguva yaJona iya, bhutsu yainge hove yekumedza Jona iya yawaifamba nayo ukaroora mukadzi akauya iko zvino wakufamba nebhutsu inenge ichionekera upfeka sinika manyama wakutonzi haya ava ndiva vanoziva mupfekero wauza zvinhu zvavo. Andika hazvina kungouya from so imbotarisao mwono wevanhu vaugere naye kuti hakuna here contribution yakabva nekwaari because it's spiritual. Hakuna here contribution yakabva nekwaari. You get to see the truth. Ansimeli ndakatenga mota 3 nemba nemari yebetting. Now I'm in business because of betting. Chindege chiya. Okay. Ndinohla kugambula haisiri yogambling zvebetting izvi zvine rozodzoka zviya zvo kana usina zodzo rekunogambula usina laki racho ndishande zvelaki zvazvi hanimona ende zvine addiction. Woenda kunogambula nemari iyoyo yerenti wodzoka wakarembedza maoko chawagona chii ukuuya uchidzingwa zvine varidziva zviya. Aiwa ini gambling handingaikurudziri zvangu kuti vanhu endai kugambling. Gambling no, nokuti mishini yayo mukaitarisa inenge yakasetwa zvokuti munhu inenge yakatosetwa zvokuti unowina ka1 after 6 months ndopaunohwina. Pamwe posa pamari chinda kwavarivo ka1 paunohwina pacho auhwini mari nemutsinde wekuti inodzosa mari yako yese unodzosa mari shoma shoma. Hanzi ndikaisa 100 rand ndobuda ne5k pazuva shuwa here tulakadzi zvako haina ndamboda vhore rakazvizama zviya handina ndakaona vanhu vakaita marombe nenhikikiri yayo hanzi ndachana chezhira ndinini manje shasha yakazombofunga kuhura musi wayakarara namarwe wefirst time marwe yakamuka achirwara akaenda kuchipatara akanzi akupera ropa kwakutwadhimita wiki rese. Shasha yakazouya kuzoreva yoga yakutsva kuti marwe yangafa. Paakangondiudza marwe yakabva apora. Guys, kana chandakamuita munhu uyu aiswe naMwari ndakavhunduka zvinoitika china chizhira zvinoitika stereki. Hanzi nosesimeli ndohwinda nearly 30k but now handichanyanya hangu kuitamba because ndakufocusa nebusiness. Are you using betway or overload? Ina handisana ndambotamba anything handizvizivi. Saka une laki yako une laki razvo dhiya ina handisana ndambozvitamba handizvizivi. Vakadzi vakawanda vanezodzo tiri vana Eve vabatsiri vari medu. Amen. Sinikiwa vakadzi vakawanda nezodzo kasi vamwe vatozvizivi. Vakadzi vakawanda vari pana vatozvizivi kuti vane zodzo iroro. They don't know. Havatozvizivi kuti vane zodzo iroro. Vakadzi vakawanda they don't know kuti vane zodzo iroro. Ofuchi vanaro zodzo asi havazvizivi kuti vane zodzo. They take themselves for granted. Vanenge kuzvitarisira pasi soka kuzvishora so kandi vana vakadzi mune zodzo chairo ramunaro. So kungo it's just unfortunate kuti varume vacho venyu they take you for granted. Asati vambozviongorora vakazvitarisa kuti vanoti mukadzi uyu pane forward pamunhu uyu anomaona havatozvizivi but mune zodzo chairo. Ndimi vanhu vanezodzo rekuti mukapfugama kungoti zvenyuka vakadzi vakawanda vari pano vazhinji venyu makaodzwa mwoyo nezvamunoda zvinoitika kumachechi kuchechi hamuchaindi ende kana kazhinji kacho usingasaindi ukavhurira dhoo satani kuti handichaindi kuchechi bhozi ndakaona zvakati ukabvira wagara kumba wega usina encouragement kunamata daily palevhu yaunoda zvinonetsa. Dei mainda kunonamata munoziva kuti vakadzi you guys you underestimate the power that you have. Imbodzokerai munonamata imbodzokerai munochama muchallenge Mwari muchiungudze pasapa mucheme pindai muoru mukodzoka pano netestimony because ndimi muri pedo naMwari, ndimi munobata mweya waMwari, ndimi munochallenge Mwari. Varume vangani vanoenda vanonamata nzide dzaMwari? Vangani? Vashoma. Mwari havadi kuona misodzi yako.
Mwari havadi kuona misodzi yako. Paunokuona kufuka pachiti nhai Mwari uchidonza kudai so, vanomuka kudai. Kumuka kudai so, kuti ndadamwa papi. Havadi kuona misodzi yako. Problem, you underestimate yourself most of the times. Ndikudzei ishi. Ndandisingadi kuitaura. Ndaiti ndichazokudzai rimwe day. Asi regai ndikudzei kuti Mwari havadi kuona misodzi yako. Havadi kuona misodzi yako Mwari. Vanomuka kudai. Zvamanje manje apa. Vana vangu vasimuka nemurume wangu vaenda kumavhisa. Vanoita mavhisa, vanoenda kuapply mavhisa. Vaapply mavhisa, tindakaapply mavhisa kunoko. Vaapply mavhisa 2 abuda, 1 harina kubuda. 1 risina kubuda ndirakele. Kwanzi not enough information. Ndakagara pasi kudai ndikati Mwari, mari yese vanonga wabhadhara yaya. Ndikati Mwari, ndakachema ndikati hakuna munhu anosara. Hakuna mwana anouya kuno ukazira Keli mwana wangu. Ndakamuchengeta mwana uyu kubva ane 6 months. Mwana wehanzvadzi yangu ave mwana wangu. Kubva aine 6 months. Kusvikira, actually guys, atina 11 years nasi. Kelly is 11 years today. Ndikati atina mwana uyu ave ne 10 years. Ndine 10 years. Mai vanoziva ndini. Mwari obva zvishavisa konzi vamwe vakwira mwana hazviiti. Kana zvakadaro Jehovha kudzokera kumba. That was yanga yati sichida kukudzai. Muri kurangarira pane pandaita wiki kumasura apa manje apa. Pane pandakaita wiki ndisina kuya palife. You remember? Ndikaita depression, ndakarwara, chifunga, ndichiaffectwa neresult iroro. Towards Easter. Ndichiaffectwa ndikabva ndapedza, ndakaconclude ndikati, you know what? This is it. I am going back to the family. At least these kids, they will see kuti I have tried. Handisi ndoita mapepa. Handiti I've tried, but kune raramba saka ndoita sei. Ndobva ndafona kumba, ndobva ndavaudza ndikati vanangu ndozvatovepo, inini mochindirega ndongo at least ndikaenda August September kunotsvaka kudai. Anoona ndouya zvangu kumba haisi nyaya. Anoona vana vakati mama zviti kuti mumbotoya mudai, ndikati kana kuzoti ndakangoti let's not talk about it, mirai. Ndobva ndatanga muno ndandichiri uko sezvineiwo maiguru muvhiki iroro vakabva vaenda kuZimbabwe. Ndega paya maiguru vakaenda kuZimbabwe kumba uko vakaenda kuZimbabwe. Ndikakudzai kuti gaizika kumba kwako yamaterraced houses dzakabatana kudai, unogona kuochigwikwa nemunhu ari next door. Kana pane pandinoti ndakarwa naMwari, guys, muri kupaziva imi ndakarwa naMwari zvokudaro, ndichitsvaga kuti Mwari chindipai sign. Inini mwoyo wangu wapedza, ndazvidzoti I'm going back to Africa. Pane pamangi panatotaura nemi vanhu vekuAfrica muchiti sivenji ndiri kudzoka manje musingazivi ndikurevei, muchingoti uyai ndoti ndiri kuuya manje. Ndaitorevesa, ndanga ndaamurodhi, ndaitorevesa kuti it's my time now for me. Zvaramba, I've tried, they've seen, but at least hapana noti pamhosva. Right. Ndakanamata ndikapinda pafasting, ndichida kubasa kuti ndiri pafasting, ndine kasecho kasina kana lunch box mukati. But vanhu vachiti vakudya kudai sonotobuda zvangu panze, ndinogara panze. Handimona tikanamba tikati Mwari chindipai symptom sign kuti ndoita sei panapa. Chiti usiku ndaiti ndikabva ndikatanga kuchema, ndikatanga kuunguza, ndotodonha pamubhedha kudai, ndotanga kutoburuka pasi. Ndakaita drama ndiri ndoga mai mwana, uku ndakarwa nedepression, uku ndichinamata. Handimona ndobva ndazowadei ndakarara kudai, ndobva ndakuona ndangowawo voice raMwari chingonditi just reapply. Ndikati reapply imwe mari futi. Zvikanzi because perform paya vanokupa option yekuti you can appeal. Handiti ndikanzwa kuchinzi reapply, ndakutoti zvisizvi ingori waste of time. Ini ndatosenda mwoyo wangu kwakungoenda kumba zvandatofunga panapa. Ndobva ndafuma makuseni, ndakafuma ndine imwe spirit iri different. Musi iwoyo ndichimuka makuseni ndine imwe spirit iri different. Mwoyo wangu uchingonditi kuopedza ndarota kuchingonzi reapply, kuti kunge ndainzwa voice raitotaura kumangu. Ndikati manje social worker uya ndichamubata achiriko, pake lakaitwa kudhara kuSouth Africa, ndichamuwana. Namba ndoiwanepi? Kuti kunyazotanga kugaya pekufungira, guys, ndotanga kufungira kupi? Handimona ndomuwanepi? Mona wode kuti reapply riri kuuya funga mangu. Ndamuka makuseni ndafunda mukati wopedza ndakarota nezuro, but ndaita kunge ndakunzwa kuti reapply but handisi kuziva.
kanzi kana maticha reapply mungozati zviri kufambiswa sei then ndokupema tikati no information yeshe yavari kuti vari kuda vakabvunza I have to first kutsvaga mukadzi yanga ari social worker ndiye ane information iyoyo ini handichina nhamba dzake handizi tomuwanepi ndopanga pane stress yangu guys takatsemuka musoro kurwadziwa ndiye munhu anokwanisa kutipa information ndomuwana kupi takaguma kutoda mataizi kudhara anga asina basa tapedza dai tasina basa naye tomuwanepi munoziva sezvinei pakasvika tikati ha mai totangira papi tomuwana kupi zvikanzi ha pakaoma totangira papi tomuwanepi ndikati tara chokwadi kati ndakachinja foni namba idzi dzofange dzakaenda nemwe foni hani munoona saka ndodini hapana ndobva vati regai ndigobvunza vana kuti hapanawo here kana angaita nhamba dzemukadzi uya muziva zvinoita mwari so ndobva vati nei Shakira naKelly pane nhamba dzeuya mukadzi aya Kelly iwe social worker uya aita namba masterek uya wamaenda naye kumakoti uya hapanawo kubva Kelly ati nhamba dzake ndakambodzinyora pane chimwe chibhuku kudhara tikati ndanotsvaga chibhuku ichocho usati mwana akapedza pisa tsvaga chibhuku gai vakaita 2 days atsvaga chibhuku guys chibhuku chakawangwa chakanga chatorashwa like hazvina kupiswa mapepa ese aipiswa chachakanga kukandwa chiri kugaraji mune mamwe mabhuku akao ndomachakazowanikwa chiri chibhuku nhamba yai iripo pai mwana tora nhamba yakudai nhamba yai yapinda zvinoita mwari mufunge ena nhamba ndati ndanichikuti atakafara vidiwe ndanichikutsvaga ndobva ndamunyora ngati ndikudawo mapepa aya achichii muswe koti pakadai pane bepa rinonzi rakati anzi rinonzi rakati zvikanzi okay hani mazvoona hesi makope idzi zvikanzi no let me organize for you ndobva ndatomudza plan zvikanzi no tioni padestran nhasi namangwana because I have to go kododini then ndozvitora ndokusederai 2 days sure atondiforwardira pawhatsapp ndatoprinta iwe nendi yamwari vakatendeka ndatoprinta papai ndatoita reapply yayatika yaatosha mapepa yachienda mozoti another 2 days ndatotowana fona futi
guys, ende zvakandiomera. Honai guys, ava vanhu vari kuSouth Africa kujim kwadai jima kwakui handitika ini ndakasaina contract ndaisaina macontract angu 6 months handiti ndofunga munhu akasaina contract yekupedzisira handimona akaita chitsotsi akundisainisa contract 36 months saka ini every month ndikona chididacta mari muakaunti mangu handi saka zvachinisa vakudidacta mari muakaunti mangu zviri kufamba sei why handimaona saka ndobva ndatuma baba kwangu kuti endai munotichi saka kune kadhi ravanokupa nekey yavanokupa so handika zvokupindisa saka ndaifunga kuti vari kudidacta mari because of this key nekadhi ndikabva ndavakunda kati ndai munodzosererawo key nekadhi iri handimaona endai mudzosera key nekadhi iri tione kuti vakufa handimaona ndobva vaenda kunodzosera nhasi kwanzi makasaina contract ye36 months ndikati ndambosaina contract ye36 months ini indakasaina contract tarisai marecords angu ndaiita 6 months 36 makadziwanepi saka vharai akaunti kwai mufunga kuti obhadhara 2000 yecancellation ndikati 2000 yecancellation no problem. You know what I'm going to do? I'm just going to remove all my money from the account. Ndogoivhara account yacho tona kuti muwanepi mari handina mari yandobvisa 2000 ndina mari yandobvisa. I'm just going to close down the account tona kuti muchaita sei zvandauda kutoita izvozvo guys zvandauda kutoita ndijairira vana right tanga tavapapi guys tanga tapa kuti chi mane chitsotsiliya manje ndoda kuvagadzirisa ndinongotransfer mari yese irimo ndoisa kune imwe account ndoisa isina chinhu vanenge vachingonobhamba ikoko kusvika vasiyana nei hanzi ene ndogostopora ndiri kuno kusibongile ndiri kuno ndokansela sei ndiri kuno kuuk inai sibongile ndokansela sei ndiri kuno zvodaini muridzika zvodaini muridzi saka ndisipo zvinokanselewa sei okay chibhuku phone banking inokansela here phone banking inokansela alright mira ichipedzisira nyaya ndiite paphone banking unenge watogona ndiikansele ninge wagoreka ndiikansele sure ndipedze ndigoita kana chiita phone banking rikanditira ikoko chii chakadaro chinenge ngozi right saka chibhuku checha ndobva chaenda kunzi you can phone ndiri kuno kwatina kana nenhamba dzavo ini vanenge vachida madetails ako unobisaiko apo papi kadija uya kuseri ugondibatsira titi uya kuseri ndibatsira manage my date security center zvino ndo zvibisa papi asi ndotopawara chete asi ndotopawana chete right ndigotraya kuona bhengi ndiri kuno kuuk shwa mari kufona direct kubhengi ndoiwanepi naiclara ndobva ndadini paya ndobva chibhuku chawanikwa mai mwana chibhuku chawanikwa bva ndatomufonera ndobva ati zveshuwa ndobva atogadzira mapepa aya mai mwana bva akandotora mapepa ya 2 days ndobva atosendera ndobva ndaita resubmit again ndinoona kutobhadhira mari dzinodiwa dziya bva ndatobhadhira futi mari dzedziafitika 1 ndobva ndabhadhira flex iya yekuti unongosvika uchingonopinda anytime kumavhisa munoziva kuti 2 days ndokansela sei gogo vamimi ndiri kuno 2 days ndovangatotisipondo watopiwa anomaona zvinongoita mwari ndikati mwari makanaka munongotirangarira nguva dzese saka ndopapa ndiri kuti vakadzi sometimes you underestimate the power that you have pamwe pacho tinoita kakulenga-lenga so kakuteka-teka so kuti mwari uyu hatinyanyi kumutora serious hatinyanyi kuzvitora serious but guys mune zodzo mune power vaingotora maakaundi ndikandigotraya ndigozvigarira pasi ndionoti ndokansela sei ndandichigarire pasi ndokansela sei so ndikuzama kumotivatai guys nekusimudzirai kuti sodzo rase riri kumunhu wechikadzi mwari hadi kuona misodzi yako ukaichema ichipukuta ichidonha kudai misodzi obva kuti mwari handisi kuzoipukuta misodzi pukutai misodzi iyi muri imi mwari handisi kuzoipukuta misodzi pukutai misodzi iyi muri imi mwari pukutai misodzi iyi iri kudonha ipukutei muri imi imi mwari vanoshekwa hanzi vanoshekwa God is shaken by your tears God is moved by your tears havadi kukuonai muchichema munotori nezodzo rakapenga ritori pamuri animaona but sometimes tinokundikana tinonyatsotadza kunyatsokuti tinyatsokumira panzvimbo tinyatsokuti nezvakasiyana-siyana so hatisiri that serious animaona pane zvinhu zvakawanda zvinotikanganisa animaona
zvoti disturba tinyatso kumira panzvimbo. But anyway, my message of the day is mune sodzo, ende varume vase vari kuhura muchishungurudza maangels akagara nawo. Sodzo renyu riri kumaangels, zvinhu zvenyu hazvisi kudofamba. Vamwe venyu zvakamira kuti nti because munhu ari kugara naye ari kuchema. Imbomuita kuti aite hepi uone zvinhu zvako zvivhurike. Imbomuita kuti aite hepi uone kuti zvinhu zvako hazvivhuriki here. Zvinhu zvako zvinovhurika zvokutovhurika zvokutoda zvotoshaura kuti unopeisa kutoti mukadzi uyu muroyi. Hapana uroyi hwanenge napo, haana kana gwenzi ranaro, haana kana chaanacho, asi kuti zodzo riri pavari vakadzara. Zodzo riri pavari rinoita kuti muve neforward pamunenge muchibata-bata zvinhu zvenyu, muchiita zvinhu twenyu, muchidini madhiri chaiwo chaiwo. Handitika kune vamwe vakadzi vanopa blessing murume wake dhiri chairo kunda kuti dhiri chaiwo chakatone murume wako, famba uende zvakanaka. Ende achinofamba chine zvakanaka, dhiri chinobudirira achidzoka. The power of God is not underestimated. Unoza kuti kunoti ndaneta Mwari nekunamata. Ndaneta ndichingodedza ndichingonamata Mwari, zvinhu hazvisi kudini, zvinhu hazvisi kundifambira. Andiwana zvinhu hazvisi kundifambira. Ndo pane era ipapa. Andiwana ofuchi pana Mwari wacho anenge achiti panoperera pfungwa dzako ndo pandotangira. Panoperera pfungwa dzako ndo pandotangira. Isu manje hatizozvioni. Tetatoneta kudhara tiri vanhu nyama katikurumidza kuneta kuti taneta hazvisi kumbopinduka izvi, kubva rini nchinamata. Underestimate the power that you have and the power that God have. Munoziva kuti kana Mwari vakakuudzai kuti ndakakupai simba rekutsika pamusoro penyoka. Munoziva nyoka iyi? Munoziva nyoka inomisa musoro kudai, kobra yaya, kana kuti mhungu yobva yatsemurira musoro kudai, pamusoro pekutsika pamusoro pemusoro wenyoka iwoyo, nezvinyavada kuti mufambe musingarumwi. Simba iroro, mune simba rekutaura zvinhu zvichiitika, mune simba rekushandira mamiriro ekunze, mune simba rekushandira zvinhu. But tinenge takaneta chete, hamuna zvinombotibata, so we are not consistent. Animona pazvinhu izvi. Anyway, ndo yanga iri message yangu yanhasi. Hanzi Luke 10 verse 19 iyo mapiwa vhesi. Handitika ndikaimbotauira nemwana nemukadzi ushu. Achazouya zvake nenyaya yake. Kwaiko zvino ari panguva yakaoma ari kuchema. Ndikaimbondotaura naye kuseri atoisa mameseji. Animaona. Saka pakaoma guys. Muve nezuva rakanaka, moswera zvakanaka, but musa underestimate the power of God and the power that you have. And varume vakateerera pano, imboitai kuti vakadzi vamuna vavo vamborana zvinhu, imbovafadzai, musavagara muchivashungurudza, mumboona kuti hazvivhuriki here, mumboona kuti hazvivhuriki here. YakuDubai ave mafloods aya manje anokuvadza vanhu vakati wandei, ave mafloods. Anomaona uchi tinenge takuzotya futi mvura yacho ikanyanyisa too much of everything zvinodamaja. Anomaona but kwaidza kuna yako mvura, heyo mvura yazonaya, ende structure yeko yakakavakwa ichinzi mvura haina pekubuda napo, mvura haina pekubuda napo, inongonaya ichisvinga. Anomaona but look at what is happening there in Dubai. Mvura iri kutonaya zveshuwa, but I think yazonyanyisa zvokuti tinogona kuparadza vanhu. Amen. Handitika. Saka guys, Mwari vakuitirai zvakanaka, muswera mushe guys munyasha. Takaenda musakanganwe Mwari. Sakanganwe Mwari kunamata ndika. All right. More sura boga tika guys tobatara time. Bless you guys.